me. Let's go. Come on. Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see ya. Jesus, so. Bidam sambaratiende kuna baba. Bidam sambaratiende. Tiende. Sambaratiende kuna baba. Bidam sambaratiende kuna baba. Bidam sambaratiende kuna baba. Bidam sambaratiende kuna baba. Bidam sambaratiende kuna Yesu. Bidam sambaratiende. Ande wisiri kuna Yesu so. Jesus, Jesus, lift Jesus higher, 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 higher. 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 Simu zamo kuna Yesu. Simu zamo kuna Yesu. Simu zamo kuna Yesu. Uchidaiso, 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 uchidaiso. Daiso, uchidaiso, uchidaiso. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Step Satan lower. Lower, lower, lower. Step Satani lower. Lower, lower. Ausati wazikayo. Chimbotika Satani. Step Satani lower. Lower, lower. Ausati wazikayo. Lower, lower. Lower, lower. Lower, lower. Lift Jesus higher. Higher, higher, higher. Lift Jesus higher. Higher, higher, higher. Lift Jesus higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Chiboita so bana neba yako. So bana neba yako ita so. Hande 20, ita so 20. Hande
1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Kuchesi kunona kita. Hakuna nakita. Kuchesi kunona kita. Hakuna nakita. Kuchesi kunona kita. Kunona kita. Kuchesi kunona kita. Hakuna nakita. Kuchesi kunona kita. Hakuna nakita. Lift Jesus. Hiya. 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 Kabira Jesus. Ngoti Mwari wakanaka nekuti iye wakanaka ngoni dzake dzinogara nekusingaperi nekuti iye wakanaka ngoni dzake dzinogara nekusingaperi ngoni dzake dzinogara nekusingaperi ngoni dzake no Mwari wakanaka kuti wakanaka ngoni dzake dzinogara nekusingaperi kuti wakanaka ngoni dzake dzinogara nekusingaperi kuti wakanaka ngoni dzake dzinogara nekusingaperi Rumbiza Jesu mangana ni ano ngoni dzake dzinogara nekusingaperi ngoni dzake dzinogara nekusingaperi Mwari wakanaka kuti wakanaka ngoni dzake dzinogara nekusingaperi Mwari wakanaka kuti wakanaka ngoni dzake dzinogara nekusingaperi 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 Hallelujah. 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 Tivure mahimbo cedo, page number 133. Hallelujah. Jesus. Aha.
hakuna hama kupinda Yesu, hakuna kati hakuna hama kupinda Yesu, hakuna I know
Hakuna kuhama kupindaniwa Yesu ndimisha mwari ebirembejwe mwari munonatsa kutunganirira hakuna umweshe anorapa moyo kunze kwenyu Yesu mangwana nanoremekedzwai tinokutendai nekuti muri pedyo nevakakanyika tinoonga zita renyu nekuti muri mutungamiriri wakanaka mangwana nano Yesu ngasimudzirwe iye anonatsa kutungamirira upenyu hwedu ndiye Mwari mangwana nano tinosimudzira zita renyu Jesu kana matwe nekuti mutsvene kana matwe nekuti ndiye muridzi weupenyu mangwana nano Jesu tinokuongai muzita nemuropa raJesu rumbidzwai Mwari wangu muzita raJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Chibowe varoko kuna Jesu. Haleluya, He is worthy. Oh, hallelujah. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We glorify your holy name. Father, we bless your name, Almighty God. We bow before you. We bless your name. We bless the Lord, Almighty God. We bow before you. We bless your name. We bless the Lord, Almighty God. We bow before Father, we bless your name, Almighty God. Almighty God. We glorify your name.
We glorify we worship you, Father. We glorify your holy name. We glorify your holy name. Hallelujah. We glorify your Lord. We worship you, Father. We worship you. We give you glory, Father. We give you glory, Jehovah. We give you glory. We glorify your holy name. Worship you, Jesus. We glorify your holiness. You deserve all the honor. You deserve all the worship. We glorify your holy name. You are the King of Kings. Hakuna wakatangira ini mahari makange muri pongo wa isati abepo mangwana nano sitare ncheso ngari na matwe tinokuremekeza ishewe matsishe tinosimudzira sitare nyamangwana nano tinokutenda inokuti makanaka tinotenda nokuti ngoni nenyasha dzenu zvinogara nokusingaperi mangwana nano Jesu ngapiwe mbiri yose iye wakagara pachigaro chenyasha tinomusimudzira mangwana nano muzita nemurogara Jesu. We glorify your holy name. We worship you, Jesus. We worship you. Thank you. Hallelujah. Amen. Alpha na Omega. Alpha na Omega. Alpha na Omega, Jesus ndiye Alpha na Omega, Alpha na Omega, Alpha na Omega, Alpha na Omega, Jesus ndiye Alpha na Omega, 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 Jesus ndiye Alpha na Omega, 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 Jesus ndiye Alpha na Omega. Como kuzina yewa ibako urane kunga shisiko yewa ibako siro sese shisina yewa ibako Jesu ndiye Alpha na Omega. Shirere kusina yewa ibako matambudziko kusina yewa ibako
You are the God of Baba wedu Mari, Noda uwapo wenyu mangwanani ano Baba, uwapo wenyu Jesu, utipeke mangwanani ano, uwapo wenyu utizaze mangwanani ano Jesu, Baba wedu mangwanani ano, Sangana inesu mkati memba ino Mwari, Mumba muno Jesu, zazaiba ino moya mushene, zazaiba ino nesiba retu Jesu, Baba mangwanani ano Jehova, Tauya Mwari kuzonzwa kutaura penyu, Tauya moya mutene kuzotura kwa muri, Tauya moya mutene kuzonzwa kwa muri Baba, mangwanani ano ivae pakati penu, mangwanani ano Mwari sangana inesu Jesu, Baba wedu mangwanani ano, Rekela ikutinarika paswara nasi, Tirikuna mata reka ikubanza chiso chenyu paswara nasi, Reka ikubanza chiso chenyu paswara nasi Mwari, mangwanani ano Baba wedu Mwari, Rekela inzele yenyu kwa tiri Mwari, Patiri kuna mata mangwanani ano, Sele zenyu Mwari azazina kuremezwa, Sele zenyu mangwanani ano ngazinzwe nina mato yedu, Baba wedu nezita la Jesu, Tinokuna mata ine kuti muri Mwari, Muzita la Jesu. Hallelujah. Tichipurira pamberi tichinamata ndichakumbira the worship team vatipe one more worship song tiende pamberi paMwari nekunamata. Kuna zita rakafanira kunamatwa, kuna zita rakafanira kunamatwa, Jehova vakafanira kunamatwa, iwe Jehova vakafanira kunamatwa, kuna zita
wewe. Hakuna rimwe zita ratichanamonya kunze kwezita renyu changamire. Hakuna rimwe zita ratichakunza kunze kwezita renyu zveshamisa. Takuona imwe yamutsvene waMwari nekuti munoshamisa. Iyemi mugare pachigaro chekutonga. Ngarikunzwe zita renyu varinamatswe nekuti rakafanirwa kunamatswa. Iyemi makafanirwa nemiri yose. Iyemi munasike kugara pamusoro perumbidzo dzavana venyu. Nazvinototorera rumbidzo dzose kwamuri Baba nekuti makazifanirwa. Makanaka mutsvene, makanaka changamire. Ngarisimudzirwe zita renyu nekuti rakanaka. Ngarisimudzirwe zita renyu nekuti rakanaka. Ngariongwe zita renyu nekuti rakanaka. Mazita Jesu, mazita changamire. Nezita renyu Mwari takawanirwa nyasha. Nezita renyu Jesu takaregererwa. Nezita renyu Jesu tinokunda hondo. Nezita renyu Mwari tinowanirwa nyasha. Nezita renyu Jesu tinoporeswa. Nezita renyu Jesu takaitwa vakundi. Mangwanani ano zita renyu Mwari ngarinamatwe. Ngarinamatwe nekuti rakakodzera zita renyu Jesu. Iroro zita rinotigonesa mangwanani ano. Patisingagoniyo unotigonera. Patisingazivi iye unotigonesa. Patisingaoni ndiye meso edu. Patisina simba ndiye simba redu. Mangwanani ano wakanaka Jesu. Mangwanani ano wakanaka Mwari. Mangwanani ano wakanaka mushinda werugare. Nganamatwe Jesu. Nganamatwe Mwari. Iye une zita rataunganira mangwanani ano. Akakodzera kusimudzirwa mangwanani ano. Tinokutendai Mweya Mutsvene, tinokutendai Jesu, tinokudai mangwanani ano. Moyo yedu inokudai Mwari. Muzita raJesu, hallelujah. Tinokudza Mwari, maita henyu praise team. Mungatora nzvimbo yenyu muuvapo waMwari, hallelujah. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, hallelujah. Mangwanani ano, mangwanani akanaka. Ezuva reSunday rekupera kwerevival yedu, hallelujah. Mwari vakatiwanira nyasha kubva musi wechitatu kusvika nezuro tanga tichishumirwa, hallelujah. Zvekare nhasi tinenge tichishumirwa. Ivo Mwari vachitaura kuda kwavo mukati meupenyu hwedu, hallelujah. Tenda kuti pane zvatoitika mukati mevhiki rino ranga richinzi it's a week of good news. Pashoko rese ratakanzwa tiri kutenda kuti there are mountains which are being moved mukati meupenyu hwedu muzita raJesu, hallelujah. Mangwanani ano tichakamira kudai. Ndoda kuti tingokudza iye Mwari mangwanani ano. Tingomurumbidza, tingomupa mbiri, tingomufarira nekumuchingamidza mukati meimba yake. Muzita rake Jesu. Ngakudzwe muzita raJesu, hallelujah. Hallelujah. Mwari vakanaka, hallelujah. Takamira zvekare toda kuti tingochingamidza mufundisi varipo nhasi mangwanani ano mukati meimba yaMwari. Tingovafarira nekuvagamuchira muzita raJesu, hallelujah. Takamira mukati metsoka dzavo mangwanani ano panzvimbo yavo. Tinovatenda nekuti vakatipa mukana, hallelujah. Tingatora hedu nzvimbo dzedu muuvapo waMwari. Ndoda kuti tisvike patinokwazisa mangwanani ano vana vedu veSunday school. Sunday school, hallelujah. Hallelujah. Vane upenyu, tivafarire vana vedu, hallelujah. Zvekare pakati pedu tine ma-teenagers, tine ma-youth vari pakati pedu vana vedu. Tivafarire mangwanani ano muzita raJesu, hallelujah. Teenagers and youth, hallelujah. Tinotenda Mwari. Zvekare tichingamidze vana baba nana mai vauya kuzonamata mukati meimba yaMwari. Ingonzwa kugamuchirwa, gamuchira ari parutivi rwako uti maita zvakanaka mauya kuzonamata. Zvakawanda zvekuita zvinenge zviripo asi vasiya nguva, vatora nguva ino kuuya kuzonamata muzita raJesu, hallelujah.
Zvekare tingokwazisa vatungamiriri vese vari kumadepartments akasiyana-siyana vari pakati pedu vanomhanya-mhanya kuti basa raMwari rienderere mberi. Maleaders ese inzwai kugamuchirwa muimba yaMwari muzita raJesu. Haleluya. Zvainzi nezuro ukanzwa wapiwa leadership position regera kuramba itore kuti ndinoda inini. Amen. Nekuti zvine nyasha zveutungamiriri muzita raJesu. Amen. Zvekare toda kuti tingochingamidzawo ladies board vanga vachitirongera musangano uno. Ndichakumbira kuti vangosimuka kuti tingovafarira nebasa ravanga vachiita kubva revival ichitanga. Vana mama veladies board ndichakumbira kuti mungosimuka kuti tikukwazisei tikufarirei. Tiri kuona mama mai Masuka wa vice chair lady munongoweva kuti vanhu vakuzivei vasingakuzivei tivafarire muzita raJesu. Haleluya. Mai Mugando our administrator muzita raJesu. Haleluya. Our secretary Mai Sanya Mawe muzita raJesu. Haleluya. Tina Mai Manhiri vanotungamirira youth muzita raJesu. Haleluya. Tina Gogo Shakata vari pakati pedu board member muzita raJesu. Haleluya. Mama Mai Kandiero our board member varipo pakati pedu muzita raJesu. Haleluya. Tina sister Joyce vanotungamirira masingles. Haleluya. Zvekare vane birthdays varanhasi. Happy birthday to you mama. Mai Gondwe havasi pakati pedu our committee members. Zvekare tingovafarira nekuvakwazisa vari kwavari muzita raJesu. Haleluya. Ndo vana mama vedu vanotitungamirira vanga vachironga musangano kubva uchitanga. Garai henyu pasi vana mama. We thank you so much for all your hard work muzita raJesu. Amen. Tinotenda. Mangwanani ano ndine ma-items andinawo. Ndichangokumbira tichiti gwagwa. Pekutanga tina sister Eunice kufa. Vane testimony yavo yavari kuda kupa. Vachipedza tine presentation from Zororo Pumlani. Tichakumbira sister Eunice muuye. Ya vari kuuya tivaomberere vachiuya. Haleluya vanhu vaMwari. Haleluya vanhu vaMwari. Ndisati ndaenda kumberi ndinoda kutenda ndisandakanganwa ndautenda leader wangu Mai Mulambo naBaba Mulambo basa ravanondiitira. Every time pese pandinopindana nemadambudziko kana kufara vanomira neni zvisingaiti ndati ndingazokanganwa ndisati ndabva pano. Ndinopa kutenda vaMulambo naVaMulambo Mwari akuendesei mberi. Ndichizo mozi ndine testimony yangu ndamboda kuregera asi mwana wangu abva ati mama endai munoisa testimony chero vanhu vasingandizivi vasinganyesondizivavo kuchechi. Musi weSunday pastor vanga vari pano pamberi vakati ngatinamatei tiri kuona madivorces edzimba nemaaccident nechinyi. Ini ndaito last week but one handina kuuya kuchechi. I was not feeling well. Pastor ndikatovafona kuti handisi kunzwa musha but that Sunday ndakangoti arega ndiende kuchechi. Ndandakatogara hangu sezasuko neblanketi rangu. Pastor mubva vati ngatingonamatai. Ndiri kuona hatina kunyatsomirwa zvakanaka. Ndakangotanga kunamata. Saka that Sunday andambobvira ndataura nemwana wangu Tina anoshanda kuPretoria. Ndinogara nemwana wake hana kutombotaura naye. Ndibva ndatongorara ndakatongosvika kumba kuma8 mubva ndarara. 8:30 ndakareceiva call yaibva kuna baba wacho from Botswana. Vakati Mararase ngati andiright pamwe manje ndokwanisa kuenda kupi. Ndandatone 2 weeks ndisikaendi kubasa. Ndokwanisa kuenda kubasa. Zvikanzi uchaenda kupi? Ndikati nei. Zvikanzi mwana zvatori pasi pemota aita accident. Mozi handizivi kuti ndakaita sei. Ndakangokwanisa kutora foni yangu ndobva ndafonera pastor havana kuidaira ndifunga vanga vari busy. Ndobva ndangofonera Mai Mulambo ndikati Mai Mulambo tinanzi aita accident. Saka Mai Mulambo akazofonera pastor mubva vandifonera. Pastor pavakandifonera vakangoti ndikati ndatofonera murooro wangu kuti atouya izvozvi tiende because I was thought kuti vanhu munomu vanotsika munhu vosiya voenda tiende kuPretoria. Pastor vati aiwa ndatofonera Tino izvozvi ari kutotaura Mwari adini
atibatsira. Mwari atirwira zvisingaiti, asi ari kuti ndiri kurwadziwa musoro negumbo. Paakatonzi musoro negumbo ndakatoona kunge mwana wangu uchatochirema here kana kuti ndakagumirwa. Mazuva ndakatongera Mwari, ndakangopa munamauto wekuti Mwari ndisimbisei ndinoviga mwana wangu kwaRusapi. Moza ndakatongera Mwari handizi kuti chii, ndozvandakangokwanisa kunamata. Ndikati Mwari ndokumbira mundisimbise ndiende ndinoviga chii mwana wangu, handina kurara. Pasita vakati aiwa chirarai kene zvanototakurwa, oenda kupi? Oenda kuhospital. Ndatotaura naye Tino, Mwari atotirwira, ari kutotaura. Chakandirwadza mwana wangu akataura namai Mulambo, akataura napasita, akataura nevaroora wangu, aitaura nevanhu vese aisada kutaura neni because aitya kuti ndodini. Saka handina kurara, ndaingomufonera kuma 2-3 dzekuseni. Ndakatorongedza bhegi rangu ndikati ndoita seko nguva kuchena. Kuma 2-3 ndo paakazondifonera. Ndakangoti Tino, zvikanzi mama. Ndikati uri right, zvikanzi enda muhospital ndabayiwa injection. Ndobva ndati all right, Mwari adini atigonera. Mangwana makuseni ndakamuka ndikaenda kuPitori, ndikasvika ndikatorwa nebrother yangu ndikaenda. Ndakanosvikaona mwana wangu anga asina kana scratch kana chinyi. Ndikati sure, munhu akamutsika haana kutiza mufunge. Akaita basa rese akandiona akati mai imi munonamata? Ndikati yes. Zvikanzi munoenda kuchechi? Ndikati zvikanzi rambai muchienda kuchechi, Mwari wamunonamata muupenyu. Pandakazvomora mwana wenyu pasi pemota, ndakati Mwari ndauraya mwana asina asina mhosva. Asi ndakaona mwana achidini achitaura. Mwana wangu akazvomorwa pasi pemota, akadonha nemotobike yakaparara, helmet yese ikaparara, but iye haana kana scratch pare zvino kutaura kuno. Ndinotenda baba namama Jiriji naMwari ari pano, ndinotenda. Ndichiramba ndichingoramba ndichitenda seo leader wangu namai Mulambo naMulambo. Mwari akuendese mberi, munondiitira zvizhinji. Amen. Amen. Hallelujah. Rege nditende mama nemukana wandipa ndingo kwasa kereke yose muzita raJesu. Hallelujah. Ndipe kuremekeza kwangu kuna Pastor Jerichi na mama nemukana wamandipa. Thank you so much mwana wa Mwari. Ndingo pakuremekeza kwangu kuna mama Madam Nemo. Mama tinokufarirai. Rege timbopa munhu maruva ake ari mupenya ndidi. Ma-FM kuti ange awanda zvaaita izvi is because of baba namai Munemo. Mama vanhu vangatadze kukutendai, vanhu vangatadze kukuappreciatai, but tinotenda mweya wechi evangelism chiri mamuri. Thank you so much. Even Zoropo Mulani kuti inge iri zvairi, vane a very big role yavanoplaya nanhasi mama nadedi. Last week mfundisi anzi ndo akaita presentation kukurumani vachikurudzira vanhu kutora mafuneral policy. So we thank you so much mama ana dedi Munemo. Zita rangu ndinetwa utendai mangoti, ndinoshanda ndiri kucompany inonzi Zoropo Mulani. Ndisati ndaita zvandoda kuita panapa. Zoropo Mulani a big company. Zvimwe zvatakungoita ndezvengofamba tingopa machechi mari, ndo zvimwe zvatakungoita. So ipapapa irevival yemadzimai. Ndoda kupa madzimai mother mari ndakupai 1000 inoenda kuhomwe yemadzimai. $1,000 ngaende kuhomwe yemadzimai. Handiti tinotenda nekuti ndichabawo maminutes mashoma avo. Then ndine imwe 1000 yandoda kupa baba na mama Jirichi. After service ndoda kuti muende ne 1000 na mother muenda ku lunch. Muende ku lunch with this 1000. Why tichipa mafundisi mari? Umwe munhu angabvunze kuti kuseva pa mafundisi mari. Ndangokupa example 2 minutes nenda gara pasi. Ukaverenga kuna Exodus chapter 2 pa verse 15, unoona kuti pana vana vamambo vainge vaine tsika yekunocherera mangamera ababa vomvura, but vainzi pese pavaienda vainonoka kudzoka nekuti painge paine vafudzi vaivadzivisa. But mumwe musi hanzi vakaenda patsime, ndokunona patsime paina Moses, ndokukasika kunwisa mangamera ababa vomvura. But vanonzi vakasika kunwisa mangamera ababa vomvura, vanomhanya kumba
kwavanoziva kuti baba vatigadzirira chikafu, but musi iwoyo vanonzi vakakasika nekuda kwaMozisi akavabetsera. But chiona manje utsinye une vana, Mozisi avabetsera kunwisa mangamera, vari kumusiya patsime ivo vomhanya kumba kunodya. But aita kuti vakasike kunwisa mangamera, vari kumusiya patsime. Wo, munowanzononoka, but nhasi makasika nekuti Mozisi aripo. But makusiya wacho akasika patsime, imi makumhanya kuenda kunodya. Ndo zvinoitwa nevana veAFM Pastor Jirichi. Vanokudai vachida mapromotions, vanokudai vachida mabasa, but musi wepayday imimi munonzi sarai muri kuprayer room hapana anozokufungai musi wepayday. Murikuzwira zvakanaka? Pakudya hapana anofunga Mozisi apa. Asi kuti zvedu zvikasike tinodani. So isu sezorora hatikanganwa naMozisi vedu. Handiti tapiwa dai Pastor Jirichi varamba kuita presentation vati pachechi pangu panapa apaitwe presentation dai inge sina kuita sezvayo. So munhu waMwari ende munodya mari iyoyo makasununguka. All right. Umwe musi ndaida kuenda 2 minutes mama. Umwe musi ndaida kuenda zvangu ku Bulawayo. Then ndichibva ndaenda Pambare. Ndaenda Pambare, ndakasikopinda mukombi yanga ine vanhu 8. Ndapinda mukombi yanga ine vanhu 8. Pandakapinda inini 2 vakambva vabuda. Then pachimva papinda vamwe 2 vachimva vabuda. Pachimva pauya vamwe 3 vachimva vaita sei? Vachimva vabuda. So 8 vandakasvika varimo vaya vakapera kubuda vese. Ndo pandakazoona kuti panapa ndatambwa panapa. 8 vanga varimo vave anga ari mahwinde epambare. So mahwinde epambare anoita senge kombi akuzara, iwo ari machizvawo mahwindi. Sa iwo unonopinda imomo uchifunga kuti kombi yako ita sei yakuzara, gamba ya mahwinde epambare hapana kwaari kuendayo. Arida kungoti mungoita senge kombi yako ita sei zvayo yakuzara. Nemuchechi futi mahwinde azara, futi mahwinde emuchechi. Takadai so tinoita kunge tese tauya kuchechi handiti, but mamwe mahwinde emuchechi unozaona nelanguage nezvinotaurwa kuti zihwindi remuchechiri. Ipapapa kana uchida kuziva shirikadzi dzese dzepachechi, maboyfriends eshirikadzi dzese dzepachechi, enda kuna hwindi wekuchechi anokuudza amai nhingi vari kumhanya nhingi, amai nhingi vari kumhanya nahwindi. Ndianini zvake? Ndihwindi wemuchechi. Akangodai so anoreva leadership, anoreva mufundisi. Handiti haazeze mashoko ekutaura pamusoro peleadership. Usashamisike zvako ndiani? Ndihwindi. Umwe hwindi uchamuona kuti kozvemafuneral policy zvineine kuchechi. Ndiani futi? Ndihwindi. Now, munoona chinonzi kunyengera. Makandiona ndakamira ndakadai, anoti baba makachena ndiani? Apa fair chaipo. Anoti baba makachena ndiani? Ndakauraya nditi. Can you allow me to remove my jacket? Murikuona mufundisi? Ndo zvakaita mwoyo yevatendi vazhinji. Uchivaona kudai vane language yechechi, uchivaona kudai vane step yechechi, but mumoyo Alright, isu tiri vezororo Pumlani tiri kuoffer ma-funeral policies kuma-foreign nationals ari kuZimbabwe. Tinoita repatriation kuendesa board kuZimbabwe kana munhu ashaya. Ma-service kuZimbabwe anonoitwa neDoves. Mapolicy edu anotangira pa89 rand achikavha baba naamai nevana venyu up to 6 pa89 rand chete. Unogona kukavha mhuri yako. Tine also mukana wekuti mukavhe ma-extended family members ari kupi? Ari kuZimbabwe. Now, ukatora policy yedu ukangobhadhara 3 months chete unenge wa covered.
I understand kuti pachechi panapa tine manga maclients edu aripo. The good news ndeyekuti nhasi kana uri member yezororo Pumlani wanga usatawana card rako after service ukabuda neentrance tinenge tine team iripo inomva yakuprintira card rako panze apo. So zvatoda kuti tiite kuti zvisazonesa kana paine current members edu aripo ndine team yema-agents vari mukati umo unongonyora zita rako nefone number yako yawakashandisa papolice woti membership card. After service unoenda card rako rinenge raprintwa apo. Uye again varada kuregister pamwe unenge usina time after service unongonyora futi kapepa ikako ndachikumbira kuti mungondipirawo ma-ushers mapapers aya vanhu vangonyora, then after service moenda monocollecta macards. Vanenge vada kuziva zvizere tine table iri kuparking yeuko netable iri paentrance yeapa tinongoenda tongonobvunzisisa kuti maproducts edu anoshanda sei. Thank you so much, Mama. Tinotenda. Panguva inoi tine here vaenzi vatangawo kupinda nesu nhasi vatangawo kuuya pano paAFM Roadport Assembly. Vangondiratidzawo kana varipo nekusumudza maoko. If there are any visitors who are here for the first time, ndiri kuona maoko ari kusimuka. Ndichakumbirai makasimudza maoko kuti muuye kuno kumberi kuti tizivane. Musatye henyu maashers vanouya nemi. Maashers vabatsirei vafambe vauye kuno kumberi kuti vagozvizivisa kuti ndivanani uye kuti isu tigovazivawo. Tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, tiri kufara tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana. Visitors pano paAFM Roadport Shona Assembly ndiri kuona vamwe vari kuuya ngativafarirei. Tiri kufara kusangana, vachifamba kuuya kuno kumberi. Tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana. Okay, toda kuti tizivane kuti imimi ndimi vanani, mabva kupi, makokwa nani kana makokwa, kana makaona poster, kana makaona pa social media. Uye toda kuti tizive kuti munogara kunzvimbo ipi. Zvekare toda kuti tizive kuti mauya kuzotishanyira zvanhasi here kana kuti mauya kuzobata nesu zvachose. Maashers vakupai mabrochures ane information yedu yepachechi. Saka ndichazviintrodusa ini mozotevedzera saizvozvo muchizivisawo kereke. Inini ndonzi maimufundisi Jiriji. Ndinopindira pano paAFM Roadport Assembly pasi pamufundisi Jiriji. Ndinogara kuHelder Crane. Mukatizivisawo saizvozvo kuti ndiamai here, ndibaba here, ndimukoma here kana kuti ndisisi. Zvinotiitira zvakanaka nenzvimbo yamunogara kuti ndinogara kunzvimbo yakati, so that cell leaders edu vanokwanisa kuzokuteerai vachikuonai. Ndichatanga nababa vari kuno motizivisawo zita renyu kwamabva uye kuti kana makokwa nani vepano vanonyanyofarira vanoti tauya zvachose. Hallelujah. Naita basi ini ndoitwa vata famombe ndiri pano nemudzimai wangu nemwana aenda ku Sunday school neuyu mwana wedu zvakare. Togara muRoadport. Hapana atikoka kuno tasvikoka tega. Aiwa tinotenda izwa ikugamuchirwa. Okay, ndoitwa Maita Famombe. Nhasi hapana tikoka but Maita Fara vaigara vachitikoka but takati tichauya saka nhasi tangofunga kuti regai timbosvika. Ndakakurira muAFM, handisi munyowani muAFM. Tauya kuzoshanya pazuva ranhasi. Amen.
Ndoitwa Sister Priska nasitangoyo uzoshanya zvanhasi. Amen. Ini ndoitwawo dadi raitsongora sister. Ndakaonawo post paFacebook, ndakataona pastor Jiriji ndo akandikoka panapa. Haleluya. Ndinonzi Shaileti Nevera. Ndakaona post paFacebook nezuro ndikataura napastor. Pastor vakazondiita kuti nditakurwe namaijirichi vadiki maita zvenyu. Ndauya kuzobata nemi zvachose. Vamsorai. Indoitwa Baba Ivan. Ndiri hanzvadzi amai Tafara. Takawisawo nerufu rwamai vedu. Amen. Ndinonzi Tina Dube ndabva kuBedport ndakokona Sisfats ndauya kuzoshanya nasi. Pamusoroyo ini ndinonzi Moyo Mchena Misha, ndinogara kuFlorida, ndakokwa naBaba Lifa. Hallelujah. Nendipiramba zwanga atingoto vidziwa nga muthu ndotori ndikofira nga fanoni muya mukhethwa wa budi ndaedza so ne nda kona upfa uri mini ndi tshi khou rembuluwa ndi tshi khou ya nga ngei ndavha ndi khou to zwivhona emblem khori Apostolic Faith Mission, and then it's one of my church at home at Venda. So no one invited me, it's the Spirit who invited me. So thank you, Lord. Hallelujah. Indoitwa maita fatso. Ndiri munin'ina wamai Beauty wekuVekpoch. Ndova ndikoka. Ndopinda United Methodist. Asi ndangouya kuzovhakacha. Haleluya. Ini ndinoitwa Yvonne Chizinga, ndiri muzukuru wamai Mutakiwa, ndinoshandira kuFlyhoof. Ndauya zvachose, but kushanda ndinoita week in, week out. Saka ndichange ndichiuya mamwe maweekends, mamwe handiuya ndiri kubasa. Tatenda. Haleluya. Indoitwa mai Liana nokutenda zengeni. Wandakabata ndiye Liana nokutenda wacho. Ndinogara kuGeorginia pa number 18 Detroit Street. Ndinopinda Roko Victory International Ministries. Ndakainvitwa nepost paFacebook. Ndauya kuzopindwa nemizwara nasi. Hallelujah. Amen. Indoitwa Tenda Zengeni. Takashanyirawo muroora wangu. Takainvitwa nepost tangoyo zvanhasi. Tinotenda, ngatifarirei vaenzi vedu. Vaenzi are all welcome. Tinokutendai mauya pazuva ranhasi kuzoshumira nesu. Mukanotora henyu nzvimbo dzenyu muchigara pasi. Kana service yapera. Baba vuso wako. Vuso wako. Umsebenzi vaenzi vedu kana service yapera munoenda apo pane masofa ecream pakanzi connecting lounge munosangana nana mama varipo vehosting nana baba maseu leaders vanenge varipo kuti vakuzivei muchivapawo mahome address enyu nemadetails enyu. Zvekare vehosting vanenge varipo varida kukuonai vachizokupaiwo majuice sevaenzi vatanga kuuya nhasi. Haleluya. Tiri kuona social media yedu iri kuitira zvakanaka. Vazhinji vari kuti takaona mapost paFacebook. Let us continue to share pasocial media about our church kuti vazhinji vauye kuzonamata. Haleluya. Panguva ino ndichapawo zviziviso nhasi. Ndakamira mutsoka dzababa Professor Nyabadza
handina hangu magirazi seavanopfeka kana vachipa zviziviso, but nhasi ndini sekretary wezuva ranhasi. Hallelujah. Announcements edu, ladies, this week yese hatina fasting Monday ne Thursday. Tanga tine nguva yekushumirwa this week. Tinombozorora zvedu tichinamata tiri kudzimba. We'll continue with our fasting next week. Asi zvakadaro mufundisi vanenge vari pano musi weTuesday makuseni kubva na8 kusvika na4 p.m. vachiona vanoda kuvaona ngavaite ma-appointments. Tiuye tizoona mufundisi for one-on-one sessions. Vanoda counseling, the office will be open from 8 a.m. on Tuesday. Zvekare musi weThursday ndinenge ndiri pano ndichiona vana mama from 10 a.m. to 3 p.m. touya toonana tichiwana nguva yekuzivana, tichiwana nguva yekutaurirana. Amen. Zvekare tine camp yana mama nema girls. It's a ladies and girls camp. I think it's the first one of its kind. Atsatamboenda nema girls, but this time we are going with the youth girls. Saka tiri kuenda ku camp kwedu from 30 September on a Friday tichidzoka on Sunday 2 October. Ngatigadzirirei musangano wedu, tichaziviswa muripo wacho nevenue next Sunday. Tinenge taakuziviswa, asi ngatifanei kugadzirira vasikana vekuyouth. Tiriko here? Ndiri kuona variko. Tiri kuenda kucamp pamwe chete nana mama. Ma-church activities edu next week Sunday tine Holy Communion. Vanoshanda pa-altar touya takagadzirira, takapfeka zvinoita kuti timire pa-Holy Communion uye tibate nguva yedu yekuya kuzogadzirira Holy Communion vana mama. Zvekare tine English service yedu iri kuitwa on Saturday mornings from 9 a.m. to 10:30 a.m. Ngatiuyei tizoshumirwa uye ngatikokei vazhinji. Vamwe vedu vaya vatinogara navo vaisomboti hatinzwi shona. Mukana tinawo kuti vauye kuzonzwa shoko raMwari nechirungu. Ngatikokei vazhinji tizivise vakawanda. Uye nesu zvakangonakawo kuti umbouyawo mu-English service. Umboimbawo nechirungu nhai. Mukauya ku-English service munoona kuti zvakasiyana nekushona. Tatakapfeka zve-English service, zvakasiyana nezvekushona service. Praise yacho neworship ndezvechirungu, zvechirungurungu sezvinoitwa pa-TV zviya nditika kana tiri kuchirungu. Saka let us come tiuye kuzoshumira Mwari ma-Saturday mornings. It's very short. Saka unogona kutouya ukadzokera kumba ukazonoita mamwe mabasa ako. Nguva yacho inopera na 10:30, from 9 to 10:30 inenge yatopera. Amen. This Friday atina online couples Zoom meeting. Nekuda kwekuti ma-couples this Friday vane a dinner out ku Silver Star. Saka this week atina online couples Zoom meeting. Inenge iriko imwe yacho Friday inozotevera. Our church is always open for prayers from 6 a.m. to 6 p.m. every day. Nguva yekunamata tinayo, ngatiuye tizonamata. Ukangouyawo ukaita 1 hour yako uri muprayer room, ukaonawo kumba wakagara uchinzwa kuti zviri kundiremera. The church is always open. I've seen there is power in the presence of God. Sometimes you just come and sit, even ukati handina zvekutaura. Ukangouya ukagara muprayer room umo, Mwari vanotanga kukushumira urimo. Pamwe pacho tinonetseka uri mumba ukatanga kubata zvakawanda. Uya uzonamata. The church is always open. Handiti panenge pasina zvapo anenge achitungamirira prayer, unenge uchizvitungamirira iwewe, Mwari vachikuzarurira urimo uri muprayer room. Let us use the facility that we now have yekuuya kuzonamata. Amen. Zvekare ndiri kuziviswa kuti hatisisina ma-registrations ataisomboita tichipinda pachurch makuseni ega ega. Nekuda kwekuti ma-protocols mazhinji eCovid, they were relaxed. Saka takasununguka zvedu kuti patinouya tinopinda muchurch tisina kuregister. But kana uchinzwa kuti you want to sanitize, you want to wear your mask, zvakanaka izvozvo. Handiti muzita raJesu. Amen. Zvekare tinokurudzirwa nevakuru kuti each and every one of us must belong to a cell group.
cell group inotiitira zvakanaka kuti unowana vaunogara navo munzvimbo vanokuziva vaunokwanisa kubatirana navo during the week, zvekare vanokwanisa kukurumidza kusvika vari padhuze newe. Saka each and every one of us kunzvimbo dzese dzatiri macell groups ariko. Kana musingazivi kuti cell leader wenyu ndiani, kana musingazivi kuti cell group yenyu inopindirwa kupi, panopera service mukaenda apo paconnecting lounge, vatungamiriri vanenge varipo vanokuzivisai kuti imimi kwamunogara cell group yenyu inonzi ningi, zvekare mutungamiriri wenyu ndiningi, vachitorawo mafone numbers enyu muchiwana vamwe vekubata navo. Hallelujah. Zvekare maWednesdays acho ngatiendei kumacell group. Don't just belong to a cell group, but go and minister with the others on a Wednesday cell group meeting. Hallelujah. Ndiri kuziviswa zvekare kuti baba namai Mushakwe, baba namai Jiriji Junior varikuda kuzoonekwa neleadership panopera service. We are also encouraged to honor the Lord with our substance. Ngatibvisei zvegumi zvedu nema-offerings. Tine nzira nhatu dzekubvisa ma-tithes edu, ma-ATM deposits into the church account, tinogona kuita ma-transfers into the church account, zvekare tinogona kuuya nezvipo zvedu in person during the service, tounza zvipo zvedu nema-offerings edu, tinogona kuunza even during the week. Sister Enes vanenge varipo kuchurch office, tinogona kuvasvitsa zvakare. Ndiri kuona kuti ndozviziviso zvandandinazvo. Andine one more announcement. Mukoma Laki tiringe vakaimba pano last week, vakatsikisa damba refu ravo, vakasiyawo ma-CDs avo avari kutengesa, tinomawana ku-information desk kuna Sister Eni. Let us support one of our own kuti zvitiitiro zvakanaka iye achikurawo. Hallelujah. Ndozviziviso zvandanga ndinazvo. Tinana gogo vari pakati pedu nhasi vatitsika, tingoda kuti tingovakwazisa. Tina gogo Dzingai vakauya kuzoona kamuzukuru Kanyowani vari pakati pedu. Gogo kana muripo ingosimukai tikufarirei gogo Dzingai. Avo gogo Dzingai vakabereka baba Dzingai, tinokufarirai gogo muzita raJesu. Hallelujah. Tinotenda, garai henyu pasi. Tina gogo Marovera zvekare vari pakati pedu nhasi. Gogo kana muripo ingosimukai tikukwazisei gogo, vakabereka maizinago. Avo tivafarire gogo muzita raJesu. Hallelujah. Tinotenda, zvekare pakati pavo tina gogo Jiriji, gogo vekumba kwedu. Tina gogo Tembo, mukoma wagogo Jiriji vari pakati pedu. Tina gogo Mawire. Vese ndivana gogo vekumba kwedu ava vari vatatu ava vakagara kumashuroko. Tingovafarira nekuvakwazisa muzita raJesu. Hallelujah. Zvekare tina Sister Linda vane birthday nhasi pamwe chete na Sister Joyce. Tingovafarirawo nekuvakorokotedza. Mwari avaitira zvakanaka. Hallelujah. Mwari ngaakuzwe. Mangwanani ano zvekare taitirwa nyasha kuti munhu waMwari vari pakati pedu vauya kuzotishumira zvekare pazuva ranhasi. Mangwanani ano vhura mwoyo wako ugamuchire shoko raMwari. Hallelujah. Ivo Mwari vane chinangwa nezuva ranhasi. Hallelujah. Mangwanani tinangoti takasimuka tese tingokwazisawo nekufarira muranda waMwari mangwanani ano. Vakazvipira kuti vhiki rino rese vanenge vachiuya kuno, vachiuya kuzotishumira. It's a very long drive kuuya nekudzokera, but vanga vachiuya every day, vachiuya kuzotishumira. Zvekare nhasi vari pakati pedu kuzotishumira. Ndaona vauya nedelegation yavauya nayo maita henyu, vana baba nana mama, kuperekedza mufundisi, vachiuya kuzotishumira. Mangwanani ano handidi kutora nguva refu, ndoda kusiyira nguva yese ino nekuzara kwayo kwavari kuti vauye kuzotishumira muzita raJesu. Tiombere maoko tichivafarira mangwanani ano muzita raJesu. Vakafara chete. Hallelujah. Daira amen anopoha Satan muzita raJesu. Hallelujah. There is power in the name of healing, in the name of salvation, in the name of up, up,
takamira kudaro nditendereiwo tiremekedze mufundisi Jiriji pamwe chete naamai. Tivafarire nenyasha dzavakatiwanirawo pano panzvimbo yavo. Nhai ndiva vangadai vari kushumira asi vangondinzwirawo tsitsi dzekuti ini ndimire pazuva ranhasi. Dakukutendai baba naamai nemukana uno. We don't take this for granted, but tinoremekedza nguva yamakatiwanisa kuti tishumire. Mwari wokudenga akuropafadzei. Mwari wokudenga varambe vachikuitirei zvakanaka. May the good Lord repay you, reward you, anoint you more, and give you more wisdom. In Jesus' mighty name, amen. Nditendereiwo zvakare ndigamuchire utungamiriri hwese governing board yepano. Mwari wokudenga vakuitirei zvakanaka. Baba naamai Masuka, you are such a blessing people. Baba naamai Muti Wasekwa, Mwari akuropafadzei. Baba naamai Prof, Mwari akuitirei zvakanaka. Gogo Zvakata pamwe chete na Sekuru, be blessed. And all the leaders vandisina kudana nemazita avo, Mwari akuitirei zvakanaka, akuropafadze. Church, do we love our leaders? Andoda kuona nekugamuchira kwenyu. Do we love our leaders? Ngativagamuchire nemufaro muzita raJesu. Hallelujah. Ndoda kuti wakamira ipapo uzvifarire, uzvigamuchire, unzwe kuti ndaita zvakanaka, unzwe kuti I am fearfully and wonderfully made. Hakuna wakaita seni. Ndinotenda kuti nyasha dzaMwari dziri pamusoro pangu. Chimbozvifarirawo muzita raJesu. Hallelujah. Ndokuti usaende kumba wakatsamwa nhai uchiti vamwe vese vamhoreswa asina handambomhoreswa. Zvinzwe kuti wazvimhoresa handiti ka. Toda kufarira Jesu chamanganga. Simbi inodya dzimwe. Kana ati hongu hakuna unoti kwete. Iye wakatida nerudo rukuru. Muimba akazoti asiri Jesu wakandiponesa, ndiani waizondiona? Dai vasiri Jesu vakatida, vamwe ingadai tiri marombe, vamwe izvozvi ingadai tiri mumabhawa. But tinoda kutenda nyasha, toda kutenda tsitsi dzatakaitirwa naJesu pamuchinjikwa. Chimbofarira Ishe wemadzishe namambo wemadzimambo muzita raJesu. Hallelujah. Nditendereiwo zvakare mangwanani ano ndigamuchirewo hama dzandafamba nadzo. Tendereiwo tigamuchire mai Pafiwa pamwe chete nemurume wavo kunyangwe asipo. Ameno kana painowo vakadzidza nguva dzandakadzidza. Ona Farai naFarisai. Ukaona Farai waonani? Ukaona Farisai waonani? Saka tigamuchire baba namai Pafiwa muzita raJesu. Hallelujah. Tigamuchirewo baba namai Bunu. Mwari akuitirei zvakanaka, ngativafarirei muzita raJesu. Hallelujah. Tendereiwo zvakare tigamuchire baba namai Mandishona. Vazhinji makaona mai Mandishona nezuro, asi nhasi vana mai Mandishona. Pandaiti vana baba Mandishona. Ndalaitaura nezvekuti unoziva unongofanira kuita impact pauri. Baba Mandishona vanga vari cell leader weku Midrand and Centurion church kwedu. Vanga vakunzi chairman. Zvekuti pa church handinongoziva kuti chairman ndimufundisi. But pa church vanhu vaitoziva kuti pana chairman. Amen, amen. Oh, hansina nhasi. Saka pese pawanzi bata zvine mutsindo, bata zvekusiya maki. Tendereiwo tivagamuchire nekuvafarira muzita raJesu. Hallelujah. Allow me again to welcome my husband in substantia, Bishop T. Munemo, murume wandakapiwa naMwari, mufundisi wangu, my prayer partner, baba vevanakomana vangu 3. Tida kuvafarira vasipo muzita raJesu. Amen. Vana mama muriyo here uko? Varidzi verevival muri pano here? Handikunzwei ba, muri pano here ana maiyo?
ngatimbofarei tichifarira Mwari wamasimba ose muzita raJesu. Hallelujah. Tinotenda Mwari. Whilst we are still standing, let us open our Bibles from the book of Genesis. Genesis is the first book in the Bible. Ndoda kuti tivhure kubva kuna Genesis chapter number 41. Tiverenge from verse number 39 to 43. Kana wapawana ita amen. Mazuva ano Bible harichambonetsa kuvhura. Amen na amen. Amen. Asi uinere pafoniyo wanawo rimori rimanyo nai rekumboverengawo uchimakamaka handitika. Uye zvakare kana waverenga repafoni rega kuita muedzo kupota uchienda pasocial media iwe uri uno muchechi. Discipline is very important. Unotanga kuenda paWhatsApp unoshaya ndasangana nemessage ndiri muservice. Wasangana nayo sei vanhu vachinzwa shoko raMwari? Vanhu vanoenda paWhatsApp manai. Tiverenge from verse number 39. Genesis 41 verse number 39. Then Pharaoh said to Joseph, "Inasmuch as God has shown you all this, there is no one as discerning and wise as you shall be over my house, and all my people shall be ruled according to your word. Only in regard to the throne will I be greater than you." And Pharaoh said to Joseph, "See, have set you over all the land of Egypt." Then Pharaoh took his signet ring off his hand and put it on Joseph's hand. And he clothed him in garments of fine linen and put a gold chain around his neck. And he had him ride in the second chariot which he had. And they cried out before him, "Bow the knee." So he set him over all the land of Egypt. Pharaoh also said to Joseph, "I am Pharaoh, and without your consent, no man may lift his hand." Thank you. Baba, tinokutendai mangwanani ano. Tinokutendai Mweya Mutsvene nokuti taungana kuti tinzwe kutaura kwenyu. Muzita raJesu weNazareta. Ndinonamata Mwari wenyasha zhinji kuti taurai kuburikidza neupenyu hwangu zvamunoda kuvanhu venyu. Mweya Mutsvene, burukirai pakati pedu kuti pakupera pekutaurwa kweshoko renyu vanhu vashandurwe upenyu hwavo, vanhu vabatwe nesimba renyu. Tsitsi dzenyu dziburukire pamusoro pemumwe nemumwe muzita nemuropa raJesu weNazareta. Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, take over. Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, taurai kuupenyu hwedu nezita neropa raJesu weNazareta. Tinodzinga mweya yese inoda kutadzisa kunzwa kutaura kweizwi raMwari. Tinoishayisa simba muzita nemuropa raJesu weNazareta. Kereke iti amen. Titore nzvimbo dzedu muvapo hwaMwari. Hallelujah. Amen na amen. Nyaya yataverengesa pano ndeyaJoseph. Ndichambotaura background yake mbijana kuti uzonzwisisa patazoverengesa. Amen. Because pataverengesa tangonoverengesa padumbu. Asi kune kwainobva. Bible shoko raMwari ukaverenga from chapter number 37. Inotaura nezvemurume anonzi Jacob kana kuti anonzi Israel. Hallelujah. Anonzi akanga aine vana vake 12. Pakati pevana vake pane mumwe chete waaidisisisa. Zita rake anonzi Joseph. Joseph akamuda achiti izvoni nokuti ndakamubara panguva yekukura kwangu, in my old age. Amen. Ndokumuda haana kungomirira ipapo chete, ndokumugadzirira bhachi rakanga rakanaka, rakanga riri colorful, ndokumupa vamwe vese vasina. Amen. Kuda vana vedu hakuna kuipa.
but kana taakuvada ngatingovadei zvakafanana, because chakaita kuti vakoma vavenge Joseph inyaya yekuti baba vaimuda kudarika vamwe, uye zvakare aidiwa nababa. Chikonzero akanga ari first born yaRachel. Remember kuti Jacob paakaenda kwa Laban akasvika akada Rachel, ada Rachel ndokumushandira, amushandira musi wekuti akuda kunopiwa mukadzi akapiwa asiriye ndokupiwa Leah. Leah ndokumuberekera vamwe vana, but akazoshanda zvakare ndokuzowana Rachel. Awana Rachel mukadzi waaida. Rachel ndokumuzvarira mwana first born yake ainzi Joseph. Saka aimuda nokuti akanga amuzvara nemukadzi wake waaida. Hallelujah. Joseph avengwa nemadzikoma asingadiwe. Rimwe zuva anouya achiti ndarota hope. Hope dzandarota idzi dzanga dzakamira dzakadai. Tanga tiine zvisota zvatanga tiinazvo. Zvimwe zvese zvagwadama, changu chikasara chikamira. Zvikanzi nevakoma, hope dzawarota idzi dzinoreva kuti isu tichagwadamira here. Ndobva vanyanya kumuvenga. Ndokurota zvakare dzimwe hope. Zvikanzi this time ndarota mwedzi nezuva ne11 stars, because mumba mavo vakanga vari 12, saka iye asingasizviverengi. Zvikanzi 11 stars zvese zvichindigwadamira. Hanzi baba vacho vakabhohekana vakati, saka unoreva kuti ini naamai vako nevakoma vako ava tichakugwadamira here? But vabhohekana kudaro vanonzi vakazvichengeta mumwoyo. Ukaona ukarota hope, nyora pasi. Dzimwe hadzidudzirwe nhasi, dzine ramangwana radzinodudzirwa. Joseph arota hope, Bhaibheri rinoti baba vakadzichengeta. Ndokumva Joseph uya rimwe ramazuva atumwa nababa, zvikanzi enda kuri kufudza vakoma vako makwai, unoona kuti vari right here uye zvipfuwo zvese zvakachikwana here, nokuti nguva iyoyo vanhu vaienda kunofudzira zvipfuwo zvavo kure, vaifamba madistance. Kana vaenda ikoko vainowana nguva yekugara vari ikoko. Joseph ndomva aenda. Madzikoma vakanga vari kuShekemu ndokwa vakanga vachifudzira makwai avo. Achisvika ikoko akawana vasisiko, ndokusangana nemumwe murume, ndokumubvunza kuti makamboonawo here vakoma vangu? Zvikanzi ndakavanzwa vachitaura vachiti taakuenda Dotani. Ndobva Joseph avateera madzikoma vachimuona achiuya, ndokuti hoyo muroti uya auya. Ndokutanga kumuplana, kutanga kumurongera kuti vawane kumuuraya. Haleluya. But vari pakati pekuronga kuti vamuuraye, Rubheni wakazvinzwa akati, aiwa, musadaro, musade kumuuraya mwana wababa vedu. Ndoda kutaura neimwe hama mangwanani anhasi, kana wakurongerwa zvakaipa, Jehovha ngavakumutsire ana Rubheni vako vanokurwira iwe usipo. Patakagara apa tine hama dzinotirongera, but kudenga kuna Mwari anongokumutsirawo mumwe anokurwira. Kunyangwe wakunzi buda basa, ngavakumutsire muMwari pamusoro anokurwira. Kuronga kwa Satani kushaye simba. Zvinotaurwa kuna Isaiah zvinonzi ngavaronge havo asi hazvingabudirire, ngavataure mashoko asi zvichakona. Kana ukange wotaurwa, kana ukaronga
unodetserwa, pane mumwe anokumiririra, pane mumwe anokurwira kuti zvakaipa zvisakusvike. Amen na amen. Now, Reuben arwira Jacob, vakamutsvagira futi, zvikanzi no, ngatikandire mugomba afire imomo aparare. Do you know kuti pane vamwe vanhu vanovengwa muupenyu pasina chaatadzira munhu? Because ipapa tiri kuverenga nyaya yaJoseph, hapana waatadzira, but kuti hope dzaarota ndo dzasvota vanhu zvekuti havachatode kumuona achirarama. Amen na amen. Vese vanokuvenga, Mwari ngaavanyadzise. Vese vasingade kuti ubate chinhu muupenyu, Mwari ngaavanyadzise nezita raJesu weNazareta. Chiri kurwiswa chaJoseph ihope dzaakarota. Hope dzaakarota ndedzemangwana, ndezviri kutaurwa naMwari remangwana raJoseph. Satani kana akurwisa upenyu hwevana vevanhu, haarwise zvakaitika nezuro, anorwisa ramangwana. Anoda kudisturba ramangwana, but mangwanani anhasi, the devil is a liar. Hallelujah. Amen na amen. Apedza izvozvo vamukanda mugomba muya muya. Ndobva another brother azviona akati no, ngatimuburitsei timutengese kune vari kupfuura, timutengese kumaEgyptians ari kupfuura, zviri nani timutengese aende. Ndobva vamutengesa, asi vamutengesa kudaro vakatora bhachi rake ndokuuraya mhuka. Vauraya mhuka kudaro ndokuriisa muropa, ndokuenda kuna baba vakati mwana wenyu wakafa, chatakaona ibhachi, iye hatina kumuona. Vari kuenda vachinoratidza baba evidence inenge chokwadi asi dziri nhema, but hapana kana chokwadi chakaitika. Hallelujah. Joseph waenda anosvika Ijipita, asvika Egypt, anosvika achiswenda mumba maFarao, anotanga kushanda muimba yaFarao. Farao anomunzwira nyasha, Farao anomuitira favor, agara mumba maFarao. Farao anomuita kuti aite take care of everything chemumba make, because kupinda kwaJoseph mumba maFarao, Farao akatanga kuropafadzwa, akaziva kuti karopafadzako kauya mukati memba ino, akazi kangu kauya nemukomana uyo. Saka akatanga kutrusta Joseph, akamupa authority, akamupa zvese kuti azviite zvemumba make. Ngowanirwawo kafavor so kekuti vanokushandira vanozviona kuti une favor yauinayo. Amen na amen. Do you know kuti mamwe makambani ari kubudirira, kunyangwa hako usiri director, kunyangwa hako usina mashares ipapo, but ari kubudirira nokuti iwe une favor. Pane vanhu vapfumisa maIndia nekuda kwefavor yavainayo, nokuti shoko raMwari rinongoti chese chaunobata nemaoko ako ndichachiropafadza. Saka paunenge uchibata zvinhu zvabhosi wako zvinenge zvichiropafadzwa. Ukatarisa Jacob waenda kwaLabhani, akasvika akaita kuti Labhani apfume. Tine nyasha dzatiinadzo dzepfuma maKristu. Amen na amen. Usimbe zvako hwokushanda, but rega ndikuudze ukatanga kuzvishandira zvako pane zvinoitika, because une nyasha dzaMwari. Amen na amen. Kurumidza kupinda munyaya yangu. Apinda mumba mamambo mwe, akutanga kushanda mumba maPotifa, achishanda maive pamba ipapo vakachiva Joseph, because shoko raMwari rakataura richiti
Joseph wakanga akanaka. Noziya Bible kana rakutaura kuti munhu akanga akanaka zvishu. Nokuti pane imwe nguva yanombotaurwa zvichinzi Liya wakanga akaipa. Wakanga aine maziso akatsveyama. Zvona kuti panyika panoka pane vanhu vakaipa. Kwete kuipa moyo, kuipa pameso che. Kune vanhu vakaipa nevanhu vakanaka. Iko kutongonaka kwokunzi wakatonaka uko kufikidzwa neglory yaMwari. Otherwise ikabviswa mateya ese akuonekwa unotizwa iwewe. Bhaibheri roti Joseph wanga wakanaka, mai vaPotifa ndokumuchiva. Kana wakatakurana nechaMwari rega kuipinda muchivi. Zviri nani upomerwe dzausina kuita asi uchitiza neupenyu hwako. Mai vaPotifa vakati huya kunourare neni. Joseph haana kubvuma. Joseph akati kwete, ndakanzi ndibate zvese zvemba muno zviri mumaoko angu, asi imi handina kukupiwai. Zvikanzi aiwa huya. Dai vari vakomana venguva ino kana kuti ana baba venguva ino vaiti dzawira mutswanda kunongera hadzichanetsa. Amen na amen. But Joseph wakaramba. Ndokumva vamubata. Pavakamubata kudaro, iye ndobva abvisa bhachi ranga rakabatwa, ndobva atiza. Unoziya zvimwe zvinhu zvinouya muupenyu hwako zvinoda kuti zviuraye ramangwana rawakagadzirwa naJehovha. Joseph wakaramba, akaziva kuti ndikaita upombwe hope dzandakaratidzwa dziya dzichashaya basa. Akaramba neupenyu hwake, akatiza neupenyu hwake. Ndozodza vamwe vanhu vari mukati memba ino, tiza chivi seunotiza nyoka. Chivi ngachirege kutonga mukati muupenyu hwako. Tane vanhu vatindi vara muchechi vasisatye kutadzira Mwari. Anotobva kwaanobva zvake aita tunyaya twake ukanzwa uko. Tiitya Mwari njenga zvakaipa, tiza chivi. Nonzwa shoko raMwari chinzi munyika yeUzi kwakanga kuine mumwe murume wainzi Jobho, waitya Mwari achinjenga zvakaipa. Vanhu vamazuva ano vazhinji maKristu vazara nekutya vafundisi. Vanotya vatungamiriri. Ndikaonekwa. But rega ndikuudze chokwadi chiri pachena. Mufundisi hakuone kwese kwaunenge uri. Elder vakuone kwese kwaunenge uri. But Jesu vanokuona. Nokuti anoona zvese. Pese paunenge uri, Mwari vanokuona. Psalm 139. Ndekupi kwandingaende kusina uvapo hwaJehovha. Mumvura arimo, murima arimo, pese aripo. Tiri kutsvaga rudzi runotya Mwari. Amen madhimoni apo ekara. Rudzi runotya Mwari. Vana nababa vanotya Mwari. Vanoti ndinomira nemukadzi wangu 1. Kwete vanotsvaga masmall house. Muchechi mazara vamwanhu vane masmall house. Mwe munhu kungoita kamari so akutotsvaga mukadzi. Mwari ngavakubatsire. Nevamwana amai vakuita chipfambi ngazvipere nezita raJesu. Reitya Mwari kuti zvawakarongerwa naMwari zvigobatika. God has got a good plan for you. Don't spoil the plan yawakaisirwa naMwari nekuda kwekutadza. Vasikana vanotya Mwari umitiswe nekuda kwemapotatoes anyu kwamafuta. Mbatatisi, matapiri. Ongochinjwa ngonzi machips kana kunzi mafries.
ndiwo iwayo ofira. Chengetedza umwari wako. Chengetedza umwari wako. Joseph akaramba akatiza. Mukadzi wa Potifa paakaona kuti Joseph waenda aramba akati ndinonyadziswa. Mukomana uyu akatanga kutaura nyaya yangu. Anonzi akatanga akaridza mhere akachema. Zvikanzoonayo zvandangandoitwa nemukomana uyu wechiHebheru uyu. Anga akuda kundirepa. Saka pandaridza mhere wambva watiza achisiya bhachi rake. Potifa kuzvinzwa achimva atsamwa. Atsamwa kudaro vanomukandira mujeri. Ndokuiswa mujeri. Amen na amen. But baba Joseph paakarota hope. Baba vakadzichengeta mumwoyo. Baba vakadzichengeta havana kudzirasa. Apinda mujeri. Ari imomo. Bhaibheri shoko raMwari rinoti akanowana favor nemagadhijeri. Vakatanga kumufarira. Rimwe ramazuva kapubhiera naBheka vakatadzira mambo. Mambo nobva vanovaisa mujeri. Nobva vanosangana na Joseph. Amen na amen. Vari imomo vachimuka vachitaurirana vachikurukura vachisevha masentences avo. Rimwe ramazuva anzi vese vari vaviri vakarota hope. Ndokuuya zviso zvavo zvakapunyaira. Zvakapunyaira kudaro zvikanzi ko indava nhasi musiri kufara naJoseph. Zvikanzi ini ndine hope dzandarota. Uyu akati ndine hope dzandarota. Ndobva Joseph ati regai ndikududzire. Mazuva matatu amarota. Zvinoreva kuti nemazuva matatu iwe kapubhiera unenge wadzoserwa pabasa. Wakushanda zvakare. But kwauri iwe Bheka nemazuva matatu uchadimburwa musoro. Mutumbi wako ugosungirirwa. Ugodyiwa neshiri. Bhaibheri shoko raMwari rinoti mazuva matatu achipera vakaburitswa mujeri. Vaburitswa mujeri. Zvakadudzirwa naJoseph zvikanoitika saizvozvo. But anotaurira kapubhiera. Anoti kana uchinge wabuda ugondirangarirawo. But uye wabuda anokanganwa. Ukaona waitira munhu chakanaka akakukanganwa munhu. Vanhu vanokanganwa. Adzoserwa pabasa. Akusevha mambo. Achidirira waini mambo. Akakanganwa. Kutaura nezvaJosefa. Akakanganwa. Kuudza mambo. Kuti mambo. Kuuya kwandaita. Pana akadudzira hope dzangu. Sikanzena unondirevererawo. Amen na amen. Tine vamwe vanhu vari bhita nevanhu vavakaitira zvakaipa vakavakanganwa muupenyu. Nhasi bitterness iyoyo ngaiende. Vanhu vagara vanokanganwa. Ukamuitira chakanaka anokukanganwa. Kana achinge asumudzwa so anokanganwa kuti zvaari nhasi ave izvo. Pana akamuitira so. Pana akamusumudzira. Ndati vanhu vanokanganwa. But kudenga kuna Mwari asingakanganwe nyaya dzako. Kudenga kuna Mwari asingakanganwe basa rakanaka raunenge waita panyika ino. Hallelujah. Amen na amen. This is the background of my story. Now going to chapter number 41. Yataverengesa. Uchingonotanga nayo pamusoro. Rinonzi rimwe ramazuva Farao akarota hope. Arota hope. Ndokunetsekana nadzo. Ndokurara zvakare. Hope dziya ndokudzoka. Jesus Christ. Kana vanhu vakakukanganwa, remember tina Mwari vasingakukanganwa. Remember tina Mwari vanokurwira. Remember tina Mwari vanokunzwira tsitsi. Muzita raJesu, hallelujah. Farao anorota hope. Arota hope dziya. Bhaibheri shoko raMwari rinoti dzakamutadzisa kuva nerugare. Dzakamushayisa rugare.
ndokuti magicians vese huyai, n'anga huyai, vanoprofita vese huyai, dudzirai hope idzi. Hapana akakwanisa kududzira hope. Kapubhiera ndo paanozoti, I am reminded of a Hebrew man who is in jail. God creates any opportunity for me, hallelujah, to be elevated. Ndiyo nyaya yangu yandinayo yokuti Mwari creator imukana wokuti ndi zvangu ndisumudzirwe. Kusumudzirwa kwako hakusi kuzobva muvanhu, kusumudzirwa kwako kuri kuzobva kuna Mwari. Anoti ndarangarira mambo 2 years later abuda mujeri, 2 years later adudzirirwa hope dzake dzikanoreva saizvozvo semadudzirirwa akanga aita ndokukanganwa. But pano Mwari vaakuvhura mukana wekuti Joseph haurangarirwe nevanhu, ndini Mwari ndinokurangarira. Hazvinei nemakore ezvakanaka zvawakaita. Tina Mwari vanobhadhara, tina Mwari vasingakanganwe mabasa akanaka akaitwa nevana vevanhu panyika ino. Samboore moyo, unorangarirwa iwe, unorangarirwa iwe. Amen na amen. Zvikanzi mambo, kune mukomana wechiHebheru ari mujeri. Mukomana uyu kuti tizosvika patiri ndiye akandidudzirirawo. Zvikanzi endai munomutora. Joseph nomva audzwa zvikanzi izvoni uri kudiwa namambo. Chekutanga chaakaita ndechekuti akashevha ndebvu, akageza, akapfeka dzakanaka, akabvisa dzemujeri kuti ndakunoonana namambo. Amen na amen. Presentability inokosha muupenyu hwako. Kune vanhu vakamisa ma-opportunity in life because of lack of presentability. Ukangodedzwa kuenda kuinterview, endawo wakapfeka zvakanaka zvinoratidzika. Ukange uchiendawo pane vanhu vakawanda, endawo wakaratidzika, nokuti hauzive pane mukana wako. Akati zvindebvu zvinenge huswa izvi regai tibvise, hembe dzemujeri idzi regai tibvise, tigeze. Ukaenda uine mweya womujeri paunenge uchida kutaura, mambo vanogona kukutadza kukunzwa nokuti vari kunhuhwirwa nekamweya. Amen na amen. Be presentable wherever you go. Ingovawo munhu ari karatidzika also. So Joseph apedza kuzvigadzirira, kazviona kuti ezvinezvi ndikanomira pamberi pamambo ndikatanga kutaura nezvenyaya yavo vanonditeerera. Bhaibheri shoko raMwari rinoti asvika ipapo, mambo vakasvika vakamuudza vakati, ndarota 7 cows dzanga dzakaonda. Ndikarota 7 cows dzanga dzakasimba, dzanga dziine utano. But chandishamisa, dzakaonda dzakashata dziya dzamedza dzakanaka. Ndikarota zvakare uswa huchibuda padhuze nerwizi, hwanga hwakashata nehwanga hwakanaka. But hwakashata hwamedza hwakanaka. Zvikanzi naJoseph, mambo, hope dzenyu idzi dzinoreva kuti munyika muno muchava ne7 years dzemaguta, uye zvakare kuchava ne7 years dzenzara. Saka imi mambo, tsvagai munhu wakangwara achaita kuti pa7 years dzemaguta muchange munhu wese ari muno muEgypt, every Egyptian anofana kuisa a contribute to the state, achiuya ne5th of whatever chaanenge awana.
Saka motsvaga murume akadaro anogona kumaneja izvozvo pavakwe matura anenge achisevha panguva yemaguta kuitira kuti kana nzara yozouya hakuna unoshayiwa. Tinenge takarongeka. Ndokusaka uchiona kuine mapyramids. Mapyramids amunoona ari kuEgypt haya akavakwa munguva yaJoseph. Hallelujah. Saka mambo vadaro zvikanzi saka tinomuwana kupi munhu akadaro. Joseph anoita seasiri kuda position akati tsvagai. Zvikanzi hakuna mumwe watingatsvage. Totoisa iwe. Nokuti iwe ndiwe uchagona kumaneja. Nokuti iwe ndiwe wauya nedudziro. Vana baba nana amai, muupenyu hwatinorarama, kana wawana zvinhu rega kudya zvese, wanawo zvaunoisa pasaidhi kuitira kana nzara ichinge yauya hausunze, haukwerete, unenge uine masavings. Unoziva pane dzimwe shasha mukorona mumatakapfuura dzisina kumbobvira dzakwereta, dzisina kana kumbobvira because vakanga vaine masavings avakanga vakaita. But vamwe vanhu mwedzi wokutanga kungonzi basa chimbomirai nekuda kwekorona vakanga vasisina kana mari yerendi. Rega kuva munhu anodya zvese. Mumwe akandiudza akati kana uchigona kubhadhara chegumi 1/10 of your salary, again you can even spare something for your life. You can even save for your children. Amen, amen. Iye nhasi mukanzi mukafa, munewo here chamakagadzirira vana kuti vanopfuurira mberi vachienda chikoro. Ungofa kwenyu kuprivate school kwaanenge achidzidza atobviswa. Kungofa kwenyu kwavanga vachigara vatobviswa. Wanawo gonawo kuseva. Rega kudya zvese. Amen, amen. Joseph paanodudzira hope dzake, apedza kududzira hope, anobva apiwa position. Zvekuti anga akazobata mukadzi waFarao, anga ari musungwa zvapera. Kana Mwari vakugadzira mukana, pane zvimwe zvinhu zvinoparara ipapo. God create an opportunity for me. Do not allow yourself to miss your opportunity. Today is your day of opportunity. Kuti ufanire kugamuchira zvaunofanira kugamuchira. Amen, amen. Kubva kujeri atosumuka, atova vice president, akutoudzwa kutonze anongova mukuru pamusoro pevanhu vese ndini chete. Mutorerei ring yangu, mumupfekedze, mupinzei mucharioti yangu. Munhu wakanga ari pasi, vanhu vatadza kumurangarira, but denga rakumurangarira. Pane mumwe munhu ari kufanira kurangarirwa nedenga. It's my opportunity. It's my time to be elevated. Ukatarisa Mordekai ataurira vanhu kuti avo vanhu avo vari kurongera mambo, vari kuplota mambo kuda kuvauraya. Ndobva nyaya yacho yatsvaguridzwa, vakaonekwa zveshuwa kuti vakanga vachiplotera mambo kuda kumuuraya. Vanhu vava vanobva vaurayiwa, but Mordekai haana chaakaitirwa, haana reward yaakapiwa. God create any opportunity for me to be elevated. Pane vanhu vanotsikirira vamwe, but kana Mwari wasumuka, vasumuka. Nhasi Mwari ngavambokusumukirawo. Zvako zviite nezita raJesu. Mwari ngavambokusumukirawo. Usumudzirwe, uendeswe pane another level. Unoziva ingadai Joseph akaburitswa nekuda kwakabhiera. Padai ari panze, akangonzi Joseph uya, akati ndiri kumboita chakati, usakanganweka.
kuti ndini ndakaita kuti ubude mujeri. Vanhu vane tsika yekuti kana akakuitira chakanaka anoramba achingoti ndini. Saka vanhu sudurukai nokuti munozvipa mapapiro. Izvozvi munhu wawakasarudza, wawakatsvagira basa remumba, basa repasi, nongonzwa zvichinzi akutovhaira paanotenga chinyowana hachandiudzi, asi ndini ndakamutsvagira basa kuna amai vakanaka. Tibvirei apa, Jehovha ndirangarirei. Ungambovati wochero hako uriwo akamutsvagira basa akati onda kuda kunotengawo kahembe kwangu kwaakamenzi, anotofana kutoya muchambonotenga hembe. Aiwa, nhasi Mwari ngavamutse mukana mukati muupenyu hwako, mukana wekukusumudzira usina ruoko rwemunhu. Modhekai aita zvaakaita zvanyararwa, bati pane nguva Mwari yavanomutsa mukana wekuti Modhekai asumudzirwe. Zvinonzi mambo vakashaya hope usiku hwese, vakatanga kuverenga mabhuku emakoronika. Vari pakati pekuverenga ndokuvhura pamwe pokunzi rimwe gore mambo vakanga vachiploterwa kuda kuurayiwa, asi pane murume anonzi Modhekai akavarwira, akazviona, akanga achigara pagedhi, akataura. Mambo vakati munhu yakaitirwei akaita chakanaka kudai, rwendo rwuno nezita raJesu, because nguva yangu yekusumudzirwa yasvika, nguva yangu yesununguro yasvika. Vakabata, vakadzivisa kuti zvakanaka zviuye kwandiri, ngavashaye hope. Mambo itai kuti vashaye hope. Bhaibheri rinonzi mambo vakanzwa panze mafootsteps, vakati ndiani ari kufamba panze apa? Ndideedzerei munhu ari kufamba. Zvikanzi ndiHamani. Hamani waishanda namambo, aiziva kuti ndinodiwa namambo. Zvikanzi naiwe Hamani, munhu anorwira mambo parufu anoitirwei? Zvikanzi number 1 anopfekedzwa ringi yamambo. Number 2 anopfekedzwa robhu ramambo. Number 3 anokwidzwa pabhiza ramambo. Zvikanzi alright, deedza Modhekai, zvese zvawataura izvi ngazviitirwe kuna Modhekai. Apa Hamani naModhekai vanga vari maenemies, vanga vasingaonene. Zvikanzi chifamba naye uchidaidzira kuti izvi ndo zvinoitirwa vanodiwa namambo, izvi ndo zvinoitirwa vanodiwa namambo. Akanga asina marambiro. Kana opportunity yako yauya, hapana anomira pamberi, hapana anokudzivisa. It's my time. God create an opportunity for me to be elevated. Pane vanhu vari kumutsirwa mikana. Amen na amen. Hallelujah. Vamwe nongonzwa kana mukana yakuuya manje inouya nenzira dzausingafungiri. Vamwe uchangonzwa zvichinzi unoziva kuti baba vako ndakamboshanda nawo. Wakutosumudzirwa ipapo, wakurangarirwa nezvababa vako. Hallelujah. Akanga akatsamwa achitungamira. Izvi ndo zvinoita vanodiwa namambo, izvi ndo zvinoita vanodiwa namambo. Anomboti kana wakudanana nemukomana ukaenda naye kwatete, tete vanonomutaurira zvisingaite, rwendo rwuno havagone nokuti nguva yako yakwana. Ivavo vacho vaimbovharidzira achiti haaite, ane zvakati nezvakati, nzwanzi ane zvinorema zviri paari, but rwendo rwuno hazvisi kuzomira nokuti nguva yakwana. Kana mukana wakuuya unouya iri in disguise. Kana mukana wakuuya unoita senge unouya zvausingafungire. Amen na amen. 2 years later ndo panorangarirwa Joseph. Hazvina ibasa kuti vakakukanganwa kwemakore akaita sei, but denga rakukurangarira, denga rakukurangarira muzita raJesu. Hallelujah. Amen na amen. Mwari ngavatinzwire nyasha, Mwari ngavatinzwire tsitsi muzita raJesu weNazareta. Hallelujah.
inguva yangu yekuti ndiropafadzwe, inguva yangu yekuti ndisunungurwe, inguva yangu yekuti ndirangarirwe naMwari. Hakuna Mwari akarangarira akasara akadaro. Vaimba vakazoimba vakati kurangarirwa naMwari zvaringana. Kana warangarirwa naMwari zvinoringana. Ende kana warangarirwa naMwari hazvidi makore, ipapo unosumudzwa. Farao uya akamboitisa kuti Josefa apinde mujeri. Aripo Josefa unosumudzirwa. Aripo Potifa akaita kuti Josefa apinde mujeri. Aripo Potifa anoziva kuti Josefa anga asati apedza sentensi yake, asi unosumudzirwa. Plus kuti chimwe chandakatozodiscover ndechekuti Potifa wakanga apasi paJosefa. Nokuti mambo vanoti vanhu vese nyika ino yese zvapasi pako kusara kwangu. Saka Potifa wakanga apasi paJosefa. Josefa wakutonga. Kana mukana wako wasvika zvambenge zvichikutonga unotanga kuzvitonga. Zvambenge zvichikurwadzisa unenge wakuzvirwadzisawo. Wakambochemedzwa nemadhimoni, but wakwana mukana wako kuchemedza madhimoni. Hapana dhimoni rauchachema zvakare. Ese madhimoni uchachemedza. Hallelujah. This is your opportunity. Yokuti zvako zvichitanga kufamba. This is your opportunity. Yokuti uchitangawo business rako. Don't miss your opportunity. Mukana kana ukauya ukapfura watoenda. It's good for you kuti uchivhurwa maziso uone kuti ndiyo mukana wangu wandapiwa naMwari. Hallelujah. Amen na amen. Ndine vanhu here ini. Jesu akafa pamuchinjikwa, akamuka pazuva retatu. Uri mukana wake wokuti aende kunogara naBaba kurudyi. Amen na amen. Rufu rwake kwainge kunyadziswa, kuvigwa kwake zvainge kurova, but wakanga uri mukana wagadzirwa naMwari kuti achiuya achienda kumusoro kudenga anogara kurudyi rwaBaba. Mamwe matambudziko awakatarisana nawo anouya achinge matambudziko, asi iri mukana yekukusumudzira. Rinouya rakavharika kunge zidambudziko, ugochema kuti nhai Mwari mandirasirei. Mwari havakurase. Mwari vanewe nguva dzose. Vanoti nemumvura ndichange ndinewe, nemumoto ndichange ndinewe. Usacheme mudikani. Mwari havakurase. Mwari vanewe. But mukana uri kuuya wakavharidzika. Rimwe dambudziko rinouya asi uri mukana wako kusumudzirwa. Unotozofara papaya wakuti handina umboziva kuti zvakanga zvichiuya kuti ndizosvika pakati. Pane vamwe vanhu vanoburitswa mabasa uri mukana wake kunzi chitanga zvako. Wobuda basa wotanga kuchena, but Mwari vari kuti mukana wandakupa pabasa pawanga uri apo panga pari a learning curve. Ndanga ndichida kuti udzidze kuti mabusiness anoranwa sei. Yes, no, nongoburitsiswa kanhu kadiki so. Ngekuti uti chii chaizvo chaita kuti ndiburitswe pano achibatiki. But mukana wamutswa naMwari kunzi iwewe you are no longer an employee. Wato kutoshandirwa, watove director. Amen, amen, madirector mukatu. Madirector daidzira amen anopowa Satan. Don't miss your opportunity. Don't stay in the negative, but be positive of everything that comes on your way. Uchiti Mwari ramangwana rangu riri mumaoko enyu, handitye handivhunduke. Vana Mwari usavhunduke. Kana vanhu vakakuramba, ramba wakabatirira pana Mwari. Tine hama inonamatira kudarika hama dzose. Jesu zvoshamisa. Hallelujah. Amen na amen. Mukana wasvikira Joseph.
zvikanzi Joseph mupfekedzei ring, Joseph waakutonga, Joseph ndo waakumaneja ma7 years dzino dzemaguta, vanhu vachiuya nezvinhu zvese, iwe uchiita management yacho yese inofanira kuitika. Zvapera izvozvo, nzara ndokuzouya. Hanzi pasi rose kwakava nenzara, asi Mwari muIjipita havana kana kuwana nzara. Vanhu vakanga vakubva kunyika dzakasiyana siyana vachiuya vachitenga kuEgypt. Why? Because Joseph Mwari vakanga vamuwanira nyasha. Hope dziya dzakarota, ndinoona zuva nemwedzi ne11 stars zvichindikotamira, zvakuzadziswa. Tine vanhu vane zviroto, rega kudonhedza chiroto, rega kudonhedza dream, famba nayo, inozadziswa. Inozadziswa seivo madzikoma akandivenga, inozadziswa seivo vachiniplotera kuda kundiuraya, inozadziswa sei ini ndiri mukomana wemumba maFaro, inozadziswa sei ndiri mujeri. Do not worry, the Lord will create any opportunity for you. Tine vanhu vane zviroto, tine vanhu vakaona mavision, kana zvisati zvazadziswa, in the fullness of time it is going to happen. In the name of Jesus, it can take time, it can take years, but I want to tell you, it is going to happen. Ramba wakabatirira pa vision yako, ramba wakabatirira pa dream yako, uchitenda Mwari kuti Mwari vanondiitira zvakanaka. Hallelujah. Neva vanhu vakarota vakapfeka gauni, sanyeperwe kunzi ukarota wakapfeka gauni rufu, kana warota wakapfeka gauni wakapfeka gauni muchato. Unoziva kuti kune vamwe vanhu vanongointerpreta hope zvisirizvo. Isu kumba kwedu baba vangu vaitamba mabhiza, munoziva madzibaba emarukesheni vazhinji vaitamba mabhiza. Ngoti maita vana vadiki. Saka kumba kwedu baba vaitamba mabhiza. Every Saturday vaenda kwamachipisa kunotamba mabhiza. Saka waingoti ukangorota something, vanotoiti inhamba yakati, vaitofarira stere kungunzwa kuti warotei. Nhamba dzavo idzodzo vakadzibatanidza, waizonzwa vachiti ninga akarota ndinowina mabhiza. Saka hazvizirizvo ukarota demo ndi7 ndezvevanhu vamabhiza, but isu kune vanotenda, kana ukarota wakapfeka gauni zvinyore kuti ndiri kutochata, muchato wandarota, harkuzi rufu. Ramba wakabatisisa, chero kasvika 30 years inzwa kuti ndinochata, ndakarota muchato wangu uri kuuya nezita raJesu. 31 muchato wangu uri kuuya, 33 uri kuuya. I know the Lord will create an opportunity for you. Kudenga kuna Mwari. Rega kudropa your vision, rega kudropa your dream. Ramba wakaibatirira uchiziva kuti there is a God in heaven. Zviri kuzoita. Amen, amen. Dream yacho itaure, famba nayo. Vanhu vachikuona nhasi vati nezvaari izvi zvingaitike here? Mumaziso evanhu hazviitike, asi mumaziso aMwari zvinoitika. Yes, Jacob nemadzikoma muchandipfugamira nguva yazara. Asi uda zvangu kukuparidza, Bhaibheri rinoti vakazouya kuIjipita nokuti nyika yose yakanga ine nzara. Vauya kudaro, vakuda kuti vawane chekudya. Ivo havana kuziya Joseph, because vaiti Joseph wakafa. Asi Joseph wakavaziya.
pane vanhu vachatadza kukuziya nekuda kwekuti upenyu hunenge wachinja. Pane vanhu vachatadza kukuziva nekuda kwekuti unenge wapa position iri nani, but iwe uchavaziva. Vayeuchidze, varangaridze kuti munondiziva here, tisu takakura tese, nyasha dzakandiringana. Oh my God, Mwari ngavagadzire munana wekuti usumuke. Igore rangu resununguro, #sunungo. Pane zvaakuitwa naMwari, pane nyasha dziri kuzoburuka. Jesus Christ. Hallelujah. Amen na amen. Amen na amen. Kana opportunity yako yauya pana anoidzivisa. This is my time for me to receive God's favor. This is my time for the Lord to create an opportunity for me to be elevated. This is my time for the Lord to create an opportunity for me to make money. Unoziya kuti panguva yeCovid pane vamwe vanhu vakazarurirwa mikana yekuita mari naMwari. Mikana kana ichiuya haiingire vanhu vese vese. Pane vamwe vanenge vasarudzika. Nhasi iwawo mumwe vamwe vanhu vari kugadzirirwa mikana yokuita mari. It's my opportunity to make money. Auite mari mamwe nezvinoshamisa zvinotariswa nevanhu. Unogona kuita mari nemadomasi chaiwo. Unogona kuita mari nechibage chinyoro. Nyasha dzawanzwa. Vamwe vese vachishaya kwekunochihodha, iwe kungopiwa tipi kunzi chiri kwakati. Guta rese uri iwe unosupply. There is a God in heaven. May the good Lord create an opportunity for you. Opportunity isingakusiya uri paposition yawanga uri. Opportunity isingakutendera kuti udzokere mujeri zvakare. Mambo, tsvagai murume wakangwara. Zvikanza vakangwara ndakavadaidza kuti dudzirai hope pakashayikwa akagona. Saka akatongwara ndiwe wakagona kududzira hope. Ndinoda kuti Mwari vakurangarire nekukurangarira kwekuti hauchadzokera paposition yawanga uri, but wakuenda mberi nezita raJesu weNazareta. Do I have people this afternoon vari kuti God create an opportunity for me? Amen, amen. Chero vanhu vakada kudzivisa, hapana anogona kumira akakudzivisa. Bartimaeus, mwanakomana waTimeasi, akanga ari rombe uye ari bofu. Paakanzwa kuti this is my opportunity, opportunity yangu yasvika yekuti ndichiva nemeso, vanhu vakaedza kumunyararidza. Vanhu vakati, nyarara, unoita noise. Vanhu ndaizvifunga ndikati kune vanhu vakaipa mwoyo vanoda kukunyararidza kuti usabatawo zvako. But shoko raMwari rinoti Jesu waiteerwa nemhomo. Vadikani, mhomo ine noise kudarika munhu mumwe chete. But uyu paari kudanidzira achiti, mwanakomana waDhavhidha, ndinzwireiwo ngoni, zvinonzi nyarara, unoita noise. But ndinoda kutenda Mwari kuti mukana wangu wasvika, hakuna unodzivisa. Mumwe ngaanzwe kuti mukana wangu wasvika, hakuna chiri kuzondidzivisa. Jesu anomira mumhomo imomo, zvonzi mudanei. Vaye vanga vachiti vadzivisa vaye, zvikanzi tsunga moyo, vanokudana. Munhu ari confused, munhu haanzwisisike, ndiye ambenga achikunyaradza, ndiye zvakare ari kuti anokudana. Saka usateerere munhu. Ndosumudza meso angu kumakomo, rubatsiro rwangu rwunobvepiko? Rubatsiro rwangu rwunobva kuna Jehovha. Ukatarisa kune munhu unorasiswa, tarisa kuna Mwari. Mukati imomo mane vanhu vakarasiswa nevanhu vakawanda, but kudenga kuna Mwari usingarasise. Mangwanani anhasi, God create an opportunity for me to be elevated. God create an opportunity
for me to make money. God, create an opportunity for me to be blessed. God, create an opportunity for my story to change. Ngazviitwe kuti zita raJehovha rikudzwe. Varipo here mangwanani ano vari kuti Mwari mutsaiwo mukana wokuti zvandiri nhasi zvishanduke. Kana varipo vakadaro ndoda kuti usumuke netsoka dzako. Mwari wokudenga vachitiitira zvakanaka. Ndoda kuti usumudze meso ako. Uti Mwari ndirangarireyo. Create an opportunity for me, oh God. In the name of Jesus of Nazareth. An opportunity. Pane vamwe vanhu vari kutsvaga nzvimbo dzechikoro. Create an opportunity for me, oh God, to get a place to go to varsity. Create it in Jesus' mighty name. Hazvinei nemapepa. Asi Mwari kana muchinge mamutsa mukana wacho iwoyo ndinoubata. Nezita raJesu weNazareta. Sumudza maoko ako pamberi paMwari wamasimba ose. Utange kunamata. Uti Mwari wenyasha. Create an opportunity for me to be delivered from evil spirits in the name of Jesus of Nazareth. Muzita raJesu neropa raJesu weNazareta. Shatarabaka haya. Reketerianda rabaka shika. Muzita raJesu. Namata mukana inouya, but sometimes pa inouya yakavarika. Sometimes pa inouya inogona kuuya ikapfuura. Rega kutendera kuti mukana wako kana uchinge wauya ukupfuure. Kana mukana wako uchinge wauya, grab your opportunity. Wanirwa nyasha dzekubata mukana wako nezita raJesu. Create an opportunity for me to get a job, oh God, in the name of Jesus. Shamari sumudza izwi rako. Utange kunamata pamberi paMwari wamasimba ose. Mumwaka uno watiri. Hausi kuzosiiwa nemukana wako. You are going to grab your opportunity. Your opportunity has come. Your opportunity has come. Grab it in the name of Jesus. Mukana wako washika. Mukana wako washika. Nezita raJesu. Neropa raJesu weNazareta. Mwari mutsaiwo mukana wekuti nditambire mari yakawanda yekugonawo kuseva. Nezita raJesu ndinoramba from hand to mouth. Ndinoramba izvozvo. Create an opportunity for me, oh God. Mutsai mukana Jehovah. Nezita raJesu. Shabakahaya. Reterebekesaya. Muzita raJesu. Mangwanani ano. Manganani emikana. Do not miss your opportunity. In the name of Jesus. Your time has come. Your time has come. In the name of Jesus of Nazareth. Your time to be delivered. Your time to be set free. Your time to receive God's favor. Yes, come. In the name of Jesus. Shatarabakahaya. Reterebekeshika. In the name of Jesus. Mukana wako washika. Mukana wako washika. Auvaridzirwe. Auvaridzirwe. Nezita raJesu. Neropa raJesu weNazareta. Ndati hausi kuzovharidzirwa. Pane nyasha pano. Nezita raJesu weNazareta. Mikana yaburuka. Musondorino resununguro. Nasi vanhu vari kuzosangana nemikana yavo. Vanhu vari kuzosangana nezvavo. Nezita raJesu. Hauchavharidzirika. Shababakashaya. Ratarabakashika. Mandarabakashika. Namata shamwari. Nezita raJesu weNazareta. As we are closing the revival, aubude usina kusangana ne opportunity yako. Mwari vane pava kukuendesa. Elevation is coming in your life. Nezita raJesu. Yakatarabakahaya. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Inonyepa mweya yechina. Anonyepa madimoni.
anonyepa, avagone kukuvharidzire, avanogone kubata zvako zvaunofanira kugamuchira. Vakakunyararira kwemakore akawanda, vakakuvharidzira kwenguva yakawanda, nezita raJesu. This is my time. This is my time. In the name of Jesus. Oh, shatarabakahaya. Ribababa shatarabakashika. Kana nguva yako yasvika, hakuna unomira achidzivisa. When he says yes, no one can say no. In the name of Jesus of Nazareth, time yangu yasvika, time yangu yakwana, nezita raJesu, neropa raJesu eNazareta. Shabaka shatarabaka haya, reterebeke saya. Sometime later, ndo paanorangarira kuti pane muHibhuru akambodudzira nhau dzangu nezita raJesu eNazareta. Yakwana nguva yako, wakadzungaira zvakakwana. Mwari create an opportunity yekuti ndichifambawo nemota. Arabakashata rabakashika, reketerianda rabakaudza, nezita raJesu, neropa raJesu eNazareta. Zvinhu ngazvishanduke, nyasha ngadziburuke nezita raJesu. Oh, ribakashaya, reketerianda rabakashika. The devil is a liar. Amen, amen. It's a week to remember, because the Lord is about to do a new thing in your life, and it's coming forth in the name of Jesus of Nazareth. Do not miss your opportunity this morning. Amen, amen. Pane vanhu vakubuda muno vamazvina business. Pane vanhu vakubuda muno vatakurana nefavor yedenga. Pane vanhu vakubuda muno vachinzi ndakurangarira. Vamwe muchatanga kutsvagwa nepamaFacebook. Kana wauya unokutsvagisa kwese kwese. Kunzi ndakawana nhamba dzako paFacebook. Ndopa uchatanga kucommunicate newe. Kunzi ndakanga ndichikufunga nguva yese, ndichitsvaga musikana wokuroora, but zita rako rairamba richiringa mandiri ndariwana paFacebook. Haana kukuwana zveconnection nemunhu asi paFacebook. Pane nyasha dzinoburuka dzekuti ukadzirangarira so haudzinzwisise. Pane muimba akati kune nyasha dzinochemedza, nyasha dzinoshamisa. Ngadziburuke mangwanani ano nezita raJesu eNazareta. Atipedze shondo tichiuya kuchechi tichitonhorerwa pasina. Hatizi tanga tichingouyawo nekuda kwekuti program yana amai. Aiwa, tanga tichiuya kuzosangana nemusharukwa. Musharukwa uyu ngaachinje nyaya dzako muzita raJesu eNazareta. Pane opportunity yakuvhurwa yekukonektana nevamwe vanhu so yekuti uende kure. Mwari vachikukonekta. How we don't know, but the Holy Spirit knows. When Joseph was in jail, he did not know kuti ndichabuda sei muno. Number one, ndiri mutorwa. Kuti ndichabuda sei handizive, but Mwari vano create an opportunity yekuti abude. Zvikasashamisa hazi Mwari. Mwari itai chinoshamisa chekuti mumwe munhu achigamuchira zvake, adzoserwa pabasa kazvake zvaita, acharangarira mumwe here zvake zvamuitira, asi akamududzira hope amukangana. Zvanga zvitarwa nababa mungoti unze aite kuti ukurumidze kuchera mvura wako mukangano. But nhasi nezita raJesu, kana vanhu vakandikanganwa denga harindikangana. Kana vanhu vakandisiya denga harindisiye. Kana vanhu vakasandiona Mwari unondiona. Amen, amen. Anga achichema achiti mwana wakufa, Mwari vanoti ndanzwa kuchema kwemwana. Pane vanhu vari kunzwikwa kuchema kwavo mangwanani ano. Mwari vanzwa kuchema kwako vakukurangarira.
vakucreata an opportunity yekuti zvako zvichitanga kufamba muzita raJesu. Hallelujah. Ndinoda kunamata nevanhu mangwanani anhasi. Worship team, come in front. Mugotiimbira muzita raJesu weNazareta. Mangwanani anhasi pandanga ndichimukawo ndichinamata ndichikumbira nyasha kuna Mwari. Ndati Mwari we, itaiwo zvinhu muupenyu hwevanhu, nokuti hatidi kungoita zvinhu zvekuzadzisa program, but tinoda zvinhu zvinozotaurwa kunzi Jehovha vakandirangarira, Jehovha vakaita something. Amen na amen. Saka mangwanani ano ndoda kurangarira, ndoda kunamatira nevanhu vese vanonzwa kuti number 1 ane bitterness, number 2 uri kuti Mwari ndirangarireyo panguva ino. Ndinoda nyasha dzenyu kuti dziburukire mukati muupenyu hwangu. Create an opportunity for me palevel yandiri pachaita ndakuda kuenda pana another level in life. Mwari create iwe an opportunity yakundisumudza kubva palevel yandiri ichindiendesa pamusoro. If you are there, come in front. In the name of Jesus of Nazareth. Unozvinzwisisa kuti pandiri pano hapaziripo, level yandiri pano haiziriyo. Nezita raJesu, neropa raJesu, tikasumuka zvinodi. Palevel yandiri hapaziripo, hapazi pangu. Mwari ndirangarireiwo ndichienda pana another level. Ndagarisa pagomo iri, ndadzungaira panzvimbo iyi kwenguva yakareba. Mwari ndirangarireiwo nezita raJesu weNazareta. Tinaye Mwari anorangarira, tinaye Mwari vanoita zvinoshamisa. Kana uripo kurumidza kurumidza, kana varipo vanoti ndine bitterness, ndine vanhu vandakaitira zvakanaka muupenyu asi havana kana kuzombondicheuka. Regerera. I want you to let that bitterness go and say to God, God, may you remember me. God, may you remember me. In the name of Jesus. Muzita raJesu weNazareta. Shabakashaya. Reterebeke shikandarabakahaya. Nezita raJesu weNazareta. Sumudzisa maoko ako paunouya kuno kumberi. Rega kuuya uchitarisa kuvanhu. Uya wakatarisa kuna Jesu, nokuti Jesu ndo vanosimudzira. Jesu ndo vanoita kuti mikana iuye nezita raJesu. Shababakashaya. Nezita raJesu weNazareta. Pane vanhu vari kubviswa mumalevels avanga vari vachiendeswa to another level of life. In the name of Jesus of Nazareth. Wakutosumudzwa izvozvi nezita raJesu weNazareta. Wakurangarirwa, wakurangarirwa nedenga, wakurangarirwa muzita raJesu. Regai tiuye tikunamatire Mwari wokudenga vachitiitira zvakanaka. Baba ndirangari, eiwo Mwari andirangari, eiwo Mwari ndirangari, eiwo Mwari. Baba ndirangari, eiwo Mwari. Ishe ndirangari, eiwo Mwari. Baba ndirangari, eiwo Mwari. Nazi ndirangari, eiwo Mwari. Baba ndirangari, eiwo Mwari. Ishe ndirangari, eiwo Mwari. Imini ndirangari, eiwo Jesu. Ndirangari, eiwo Mwari. Baba ndirangari, eiwo Mwari. Chokwadi ndirangari.
Nirangari
wechokwadi muri mwari iwo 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 wechokwadi Hallelujah, that is the plan. It's not a man. It's not a man. It's not a man. Hallelujah, that is the plan. It's not a man. It's not a man. It's the plan. It's not a man. That is the plan. It's not a man. That is
unotongwa, handina mweya unotongwa, unotongwa na mazinza, handina mweya unotongwa, handina mweya unotongwa, handina mweya unotongwa, unotongwa, andaramba ini handina mweya unotongwa, handina mweya unotongwa, handina mweya unotongwa, unotongwa ne mazinza, andaramba ini handina mweya unotongwa, handina mweya unotongwa, handina mweya unotongwa, unotongwa ne mazinza, ine murohini ya muya langu.
anoramba vafudzi vopfugama ameni ndiye zosambisa ndiye mambo kudenga topfugama ameni mutuni toimba ndiani pane samba vafudzi vopfugama ameni ndiye jesu ndiye mambo ekudenga topfugama toimba mutuni toimba ndiani anorapa vose vanorodziwa ameni ndiye jesu ndiye mambo wekudenga topfugama nekuti mutuni toimba ndiani anenzara pasango ariloga ameni ndiye jesu ndiye mambo wekudenga topfugama ameni mutuni toimba ndiani akapawa enama rakanaka ameni ndiye jesu ndiye mambo kudenga topfugama ekuti mutuni toimba ndiani anochema rasaro mudanguwa ameni ndiye jesu ndiye mambo ekudenga topfugama nekuti mutuni toimba ndiani wokwaziswa nenziyo dzekufara ameni ndiye jesu ndiye mambo wekudenga topfugama ekuti mutuni toimba ndiani ateura pamusoro pamchinjikwa ndiye jesu ndiye mambo topfugama nekuti mutuni Hallelujah. amen Amen. Amen. amen The devil is a liar. Rwendo rwunaopesana nemunana wako uri kuzosangana nawo nezita rajesu. Revival ino haina kuitirwa vamwe, yakaitirwa ini. Danidzira kuti it's my time.
to receive God's favor. To receive God's favor. In the name of Jesus. Amen. Amen. Pane mikana yakuvhurika yekuti vamwe vanhu vanga vari maticha, ordinary teacher, they are going to be principals, they are going to be owners of schools by the grace of God. Usazvitarisire pasi, pane nyasha dziri pano. Pakauya timu ino yekuti gore rashe resununguro, #sunungu. Zvaitoreva kuti pane vamwe vari kuzoitirwa zvakanaka. Ita mukana uyu ngaurege kundipfuura. Unoziya here panguva yakafamba Jesu, pane vamwe vakasara vachirwara, pane vamwe vakasara vari zvirema, pane vamwe vakasara vari matambudziko, pane vamwe vakasara vasina kumutsirwa vakafa vavo. But kune vakaziva kuti my opportunity has come and I will not miss this opportunity. Zvikanzi Jesu ndirangarireyo, Jesu ndiwanireiwo nyasha. Kana opportunity yako yasvika, vese vanoda kuvharidzira vanosudurudzwa. Amen. Amen. Vese vanoda kuvharidzira vanosvika. As we are ending our revival, miracles are going to happen. People are going to testify of the goodness of the Lord. People are going to speak of new things in their lives. Amen. Amen. If you believe it, shout power. If you believe it, shout power. Anonyepa Satan. Vamwe muchasumudzirwa musina zvinokwana zvekuti musumudzirwe, because mukana wenyu wasvika. Kana mukana wasvika, hazvinei nelevel yekudzidza kwayakasvika. Handisi kuramba nekudzidza, kudzidza kwakanaka. But pane nguva dzimwe dzekuti mweya mutsvene kana akubata zvinhu zvake, hazvinei nemalevels ezvenhu kwekudzidza kwako. You are being elevated. You are going to another level of life. Your life will never be the same again. In the name of Jesus of Nazareth. Hallelujah. Ndichipedzisa. Pane vanhu vanoziya kuti mumhuri mangu, mumba mangu hamuna rugare. If you are there, come in front. Ari kuti ndiri kutsvaga rugare mukati memba yangu, hamuna rugare. Shakatara baka ribaka shandara baka utsa yeterebeke shika. Kana muri munosekapo uyai mese, nyasha dzacho dziburuke. Shibaka satara baka rende rebeke sandara baka utsa. Mukana wako wokuti uchifara mumba mako wasvika. Mukana wokuti mumba mako muchiva nerudo wasvika. Wasvika nezita raJesu weNazareta. Don't miss opportunity because of the people who are surrounding you. Vamwe vanhu vanonyara vanhu vakavakomberedza kuti ndikazivikanwa kuti ndo zvakamira havagare kumba kwako, havaende newe. Izuva rako rekusangana nesimba raMwari muzita raJesu weNazareta. Send us fire, the Holy Ghost fire. Send us fire again and again, the Holy Ghost fire. Send us fire, send us fire, send us fire, the Holy Ghost fire. Send us fire again and again, the Holy Ghost fire. Fire!
devil is a liar. Kubva nhasi mumarriage mako maakufarwa nezita raJesu. We are about at the end of the month. Tiri kuramba mweya from hand to mouth. Wezvishoma zvinobva kuna Satan. This is your opportunity to live in abundance. Isizini yako yekurarama muzvizhinji. Unotambira mari imwe ichirimo mubhengi, wotambira imwe ichirimo, nyasha dzaburuka, Mwari wamasimba ose vakuitire zvakanaka. Are you there, somebody? Shout, it's my season. Igore rangu resununguro. Hallelujah. Asikuzogara uri muusungwa, uri kugara uri musununguro yaJehovha. Mudaidzei muHebrew man uyu ari mutorongo auye adudzire hope dzangu. Kana opportunity yako yasvika, Mwari ngavazviratidze. Mwari ari kuzozviratidza kuupenyu hwako. God create an opportunity for me. Patakudzokera munyika umu, as we are going back in the industry, pane yakunoitwa naMwari wamasimba ose. Things will never be the same again. People are going to be given new ideas. Aurambe wakapofomara, pane zvitsva zvaakuitika. It wasn't a week yekungouya kuchurch. It was a week of transformation. Your life will never be the same again. I decree and I declare that your life will never be the same again. Hallelujah. Vangani vari kuti zvamataura ndinogamuchira. Vamambosizika nekuti pakati peusiku unobuda mumba uchichema, but rwendo rwuno unenge uchifara. Madhimoni ese anyadziswa, nyasha dzaburuka muzita raJesu weNazareta. Hallelujah. Regai tisvike patinopa kuna Mwari. Toda kusvika patinopa kuna Mwari. Ndakafarira panapa hanzi 3 ways of giving. Anditi saka hazvinetse. It's either you can do a transfer or ATM deposit, or come in person at the office, or right now. Hallelujah. Saka toda kupa kuna Mwari, uchitenda kuti Mwari wamasimba ose vari kuzokuitira zvakanaka. Kupa kuna Mwari akusi kuti unaye yakawanda. Kupa kuna Mwari it's a sacrifice. Kupa kuna Mwari it's a trust. Kuti Mwari ndinoziva kuti zvese zvandinazvo ndimi makandipa, uye zvakare ndikapa kwamuri munondidzorera. Hallelujah. Ndakambopa illustration yekuti the measure that you give is the measure that you are going to be given back. If you are giving with a spoon, a teaspoon, that teaspoon is going to be pressed down, shaken together, running off. Imagine a teaspoon. Arikupone bucket, richatsindirwa, rigozunguzirwa, rigopfachukira. Saka the measure that you want to receive is the measure that you give. Panzwisisika. Kana wakuda kungogara nema 200 muhomwe mako ipama 200. Kana wangoda zvema 1000 ipaya unoda kuti iuye muhomwe mako. Are we ready to give? Zvipo nezvegumi. Tinoda kupa zvipo zvedu nezvegumi zvedu. Just be faithful. Kana paine chinhu chakapusa pasi pezuva rino, it's tithe. Kupa chegumi kwakapusa. Zviri kungonzi 10% of what you get. Zvoreva kuti kana uchiwana 100 rand, Mwari havasida 200 rands, vari kuda 10 rand from you. It's 10%. So chegumi hachina kuoma, chinongori chezvawawana, zvawapiwa naShe, 10% of it. Kana usingagone kucalculate, unongoenda kuna admin unoti ndicalculaterewo 10% yangu. Havamborambi.
nongovaudza kuti hanzi naPastor P ndicalculaterewo 10% yangu. Mwari wokudenga vachitiitira zvakanaka. How many are ready to give? As we are closing this revival, we want to give to the Lord as never before. Just to thank God for this revival. Just to thank God for the word. That the word is going to manifest in my life. Hallelujah. So can we bring our offerings as the worship team who will be singing for us? Zvaringana kurangarirwa naJesu zvaringana wo. Zvaringana kurangarirwa naJesu zvaringana wo. Oh, ndicho chinhu chandinoda. Oh, ndicho chinhu chandinoda. Oh, ndicho chinhu chandinoda. Oh, ndicho chinhu chandinoda. Oh, zvaringana naJesu zvaringana oh. Zvaringana naJesu zvaringana oh. Oh, hapana chimwe chandinoda. Ndinoda kurangarirwa naJesu. Oh, hapana chinhu chandinoda. Ndinoda kurangarirwa naJesu. Handidi kurangarirwa nevanhu. Ndinoda kurangarirwa naJesu. Zvaringana oh, zvaringana oh. Zvaringana oh, zvaringana oh. Oh, ndicho chinhu chandinoda. Oh, ndicho chinhu chandinoda. Oh, ndicho chinhu chandinoda. Oh, ndicho chinhu chandinoda. Handidi kurangarirwa nevanhu. Oh, ndikuva vanokanganwa. Handidi kurangarirwa namai vangu. Ndikuva vanokanganwa. Zvaringana naJesu zvaringana oh. Zvaringana oh, zvaringana oh.
Hallelujah. Hallelujah. Ukasarawo vakadaro unenge uri nini chaiwo. Panobikwa dzimwe iyo inongoramba iri mbishi. Dzine dzatoboila dzese. Amen and amen. Shoko ranga richiita kuti mumwe munhu aende pane imwe level. Kungosunungurwawo so. Pane chinhu wani chandakaona panoshumira vashumiri. Panonzi mademoni people agree. Panonzi mari they don't agree. Do you know kuti mamwe mademoni anonyanyokurudzirwa nenhamo? Murume unofunga kuti akaomera haana kuomera inhamo. Nekuti yaunopa kunge iripo kutoita hasha dzimwe hasha dziri kumba inhamo. Because anonyatsozoti ndikasekerera chadzikoko, ndikasekerera pachanzi juice, ndikasekerera pachadiwa chocolate, saka kungoomesa kumeso munhu wese anobva ava right. Mufundisi kumba kwedu baba havafari inhamo. Iseyaramei. So papa chiparidzwa zvichinzi mukana wangu wekusimudzirwa chisimukaka zvimwe zvinhu zvibve. Ingoti it's mine. Mushumiri ataurawo nani neni. Mamwe madzikirira inhamo. Zvimwe zvirwere zvamuri kuenderera kuna dhokta imhando yemubhedha wamuri kurara. Ingotendera Mwari akusimudzewo urarewo pamubhedha usingarwadzise mbabvu. Ngoti iro rekusimudzwa iri rekubuda mujeri iri ndichiendawo kupalasi ngariwo pamusoro pangu. Mufundisi vachiparidza nacho unomwe munhu akarara ndinyatsozoti idzi hadzina mubhedha idzo, idzi hadzina sofa idzo. Handiti kumba kwenyu ndokuziva here? Ndini baba vako. Ndandichitarisira kuti uti haleluya. Zvinove pari kunzi mukana wekubva kujeri, mukana wekusi. Ndakamboita teacher. My early years of career ndakamboita teacher. Kune vana vataipasisira kuparticipate muclass. Kuti nemaparticipatera anoita muclass uyu akafoira vamwe vana vanodiscourageka. Kwakumutsvagira mamarks kuti awe pamberi pevamwe. Nenyaya yekuti muclass dzechikodi chikosimudza maoko pari kuda. Ndo zvimwe zvacho zvinoita kuti vatumwa vanenge vakagara mumhepo mushumiri achishumira ivo vakangodai kurumidza kujamba jamba kuti vatumwa vati ndiani uyu mugamuchidzei. Unoza chinoshaisa vanhu chikafu pamuchato kupusa. Ingopfeka suti yako uende pamuchato vanhu vanongoti auya mugare neapa. Hauzivi ari kuchata asi unodya zvakanaka kungochena chete. Ndakazombobvunzwa nevamwe brother vainonzi Teri akunzi baba mani. Kanzi naimufundisa sei ndeifunga kuti mudhara ane mota. Why dzinongoyewo dzakachena so. Zvezvokuti neyuthi yakatofunga kuti ane motikari. Zvino mota yacho hauna, kugeza kwacho haudi, kukwesha mazino haudi, kudaira ameni kwacho haudi, unokomborereka sei? Fundisi maparidza zvokuti kai kwene munhu anga achifamba nemi vatumwa vatomugashidza. Ndiri kutenda kuti vese vanga vachigamuchira vatogamuchira. Aisaitirwa zvakanaka. Mukana hanzi the season of abundance. Mweya wezvakawanda. Uchitiza mweya wezvishoma. Nemukadzi wenyu wamunofunga kuti akashatawo imari isipo. Pambona mukadzi akashata akachera anyatsogeza so baba wangu asati vafa vaindiudza kuti Alfred hakuna mukadzi akashata abuda mubhenzi. Kunyangwe akaita mino 1 dzinenge dziri 9 dzakaunganizwa angobuda mota yakanaka chete zvinoita. Saka mweya wezvakawanda ranga richiparidzwa panapa iri enda unoriteerera paFacebook, woriteererazve paYouTube, wodzokororazve paFacebook. Paya pawanga usingaiti amen uchidaidzira amen uri wega, madziro ekumba kwako achinzwa kuti iri warigamuchira. Can I repeat this? Ena unoriteerera futi manheru, woriteerera futi mangwana manheru, ukangosvika pari kutaurwa zveelevation iti amen uri mba. Even ukanzi uri kupenga, it's okay. Penga zvinhu zvidi zvichinje.
because maameni ana andichinzwa nerari chitaurwa anga asingaenderani. Vanhu endai munopedzisa maameni paFacebook. Unoziva kuti chinhu chaunogamuchira chinoshanda kwauri. Munozviziva here izvozvo? Mapofu anga akawanda, but kune rimwe chete rakati mwanakomana waDhavhidha. Vamwe aikumbira makoini vaiti mwanakomana waDhavhidha anga asingadi makoini, aida zvine chekuita naDhavhidha. Ameni wako anobatsira. Ina hangu pese panotaurwa nemari nezvemari ndoita active. Because even kuti mukadzi ndidewo chaiko usina mari zvakaoma. Mhuka idzi dzinogadzira musoro idzi hadziti kana pasina keshi. Kuti unoziva kuti vakadzi vese kana pasina mari vane kamwe kaattitude kavainako. Ukaona wako achifara usina mari haana kubva kuna Mwari. Ndiri kutodzokorora yeye hameno tokamuwanepi. Vese vakabva kuna Mwari vanosekerera kana paine keshi, nekuti Mwari vakatopa Adhamu gadheni vasati vamupa mukadzi kuziva kuti vanhu ava vanoda kudya. Ini ndiri kutorevesa kana mukadzi wako achifara achijamba mumba musina hupfu, iye haana kubva kuna Mwari. Bvunzai inini ndinoita consultation musi weTuesday. Munamato wekutanga mukadzi asati apfugama, namataiwo baba vekumba kwedu vaite mari. Mufundisi kumba ngakuitewo zvakanaka, kureva kuti they want good things. Vanotouya nemaprayer request iwayo. Kureva kuti vanamai vanoda kuti zviite zvinhu zvakadi zvakanaka. Kana uchifunga kuti mukadzi wako hasekereri, tengai mota one. Aiwa musatenge, endai kutest drive. Ungoti mama haandei kutest drive. Muchibva mutest drive, so even musina mari, atmosphere yezuva iroro yakasiyana nemamwe mazuva ese, nemabikirwo acho anobva atosiyana. Kureva kuti vane vachitarisira. Saka papa chinzi nemushumiri, nguva yeelevation, nguva yekubuda mujeri. Ipaka ena unopateerera futi ipapo. Ini ndo pananyanyobata pekuti akabuda mujeri, akanopfeka ring, akapfekedzwa robe, akanzi ave mambo. Kutonga kunonakidza wakomana. Handidi kunyeperai. Power is sweet. Imboita seo leader wone kana kuita seo secretary, ndopa uchanyatsoona kuti zvinhu izvi zvinonakidza. Uchibva uko uchidaitwa regati kumbire secretary wezuva ranhasi, unoona nekastepi kachichinja. Ukanzi ndiwo uri kupa zviziviso nedress rekupfeka rinochinja. Kunyange uchizvinyepera kuti haudi zvigara, hakuna munhu asingadi authority. Hautorida nekuti hausati warangarirwa. Izvi vese vari praise team vakabvunza kuti padaita vice chair lady here pano. Vanoti ndiri pano baba. Hakuna kana wani. Power. Tikati mbokwazisa hedu mai masuka. Iwo mai masuka wacho unoona wacho wakaita kakudzikamira. Power inonaka. Power. Iwe. Power. Ina handisi yangu kuti semusiri kuda. Indingofunga kuti ring ngai. Won't mufundisi vati, Pastor P vati ring. Mwari mbondipfekedzaiwo ring yekukudzwa. Kamwe chete muupenyu. Wanawo paunomboremekedzwa kamwe chete muupenyu, kuti takamirirawo mutungamiri havasati vasvika. Shoko ranhasi ngarimbokupinzawo muofisi mwanangu. Ndakukumbira imbopindawo muofisi nekuda kweshoko ranhasi. Munhu abva atotsamwa kuti ini ndingaitawo leader. Iwe hakuna asingadi power. Ende unoziva kuti even usati wakura pamakore ukaita zvinhu zvako unongonzi mudhara. Mudhara uya mudhara. Mudhara haisisiri nyaya yemakore, yanyaya yezvaunazvo. Even uri mudzimai so unoita kunyengererwa kuti udye so. Dai mama pedza kani ndiwedzere zvimwere hazvipiwi munhu wese wese. Umwe ari kutonzi vharai dhoo vasauyi. I loved the word of today. It's so encouraging.
uplifting, is so powerful, is so touching. Kwatiri nevana vedu handei tinopractice shoko iri. Vana baba nana mai muri pano, mateenagers kusunday school kurumidzai kugamuchira. Rega uku paunga uchitaura paina anchiti ndasvika here. Handofana kusvika. Because pane rimwe robhuro unofana kungosvika unonzi ndira mudharai. Ndofunga pamanchiparidza mama ndafunga kuti hapana here dzimwe mhando dzemasutu anofana kungonzi aya ngakutengwe nevakuru kurege kuenda vanhu vese vese. Because robhura faro iri randifunga kuti raiwanikwa kwese kwese rakandipfekedzai Josefa. It's always a good thing to aspire good things. Expectation is the breeding ground of a miracle. Receiving the word transforms you. Ladies, revival was so powerful. I was so blessed. I felt so good. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Ma-MC vakalida intercession, vakalida vaita ma-MC ve-intercession, coordination, everything. Let's clap hands to the ladies department. Ndofunga baba nyamunga nevavanoshanda navo mariona danho. Hatingakundwi nana amai. Tinofanira kusimudza danho. Ngatimbobatanidzai maoko titende mufundisi nekuti shumira svondo rese vachitishumira. Titendewo Sister Gracious nedepartment ravo repraise team. These people are dedicated. Vanomira. Sister Gracious, it is step ahead vanhu vakuonezva. Nandichitaura zviya zvikurumidze kuzadziswa. Ndo vanga vachitiitira basa rose. Mwari verugare vachikudzwa. Mama mukaona vanhu vese vojaivha ava. This is our point of conduct. Ndo mutungamiriri wedu kupraise team. Vanga vachiita kuti revival itiitire zvakanaka. Vakomana vanoridza. Mwari vakuitirei zvakanaka. Pamwe chete nababa vaStefina vanotungamirira vakomana vanoridza. Mwari vachitiitira zvakanaka. Muzita raJesu. Zvinonakidza kumbodaidzwawo. Iwewe usavavenge, ingoti Mwari next. Mwari vatiitire zvakanaka. To the church board, tokona kedugara pasishoma praise team ramai makamira. To the church board, vana baba vedare nemadzimai enyu, Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Baba Masuka, baba Mutwasekwa, baba Nyabadza, baba Manhivi, baba Makanda, baba Moyo ndasirirani, baba Shakata. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Varume ava vanonakidza kushanda navo mama. They are so nice. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Secretary Maisa Nyamawe pamwe chete nababa Mai Mugando pamwe chete nababa nemamwe makomiti members ese. Mwari ngavakuropafadzei vakuitirei zvakanaka. Varambe vachidaro nenyasha dzakawanda zvakadai. Kune baba vandichona muzonditenderawo kuna mufundisi Munemo muti vana vanga vachikutendai nekuti pakadai nekugona also kuprovida kuti mama vedu vauye vakachena. Ndara ari kuita basa rakanaka. Ngatimboombererai maoko kuna daddy in absentia vari kuchenesa amai. Pamwe pacho vhangeri rinozobuda wakapfekawo zvakanaka. Ukapfeka zvekuti unofunga kuti vanhu vari kuti rinotiza anointing. Ndosaka Josefa akageza. Pane zvimwe zvisingadudzirikiwi netsvina. Manzwa yandiri kutaura. Saka ndimuzonditenderawo kuna deti kuti tanga tichiti kutenda Mwari vachitiitira zvakanaka. Sekutaura kwataita tanga tiri pano the whole week tiri committed. So this week atina mamwe maprograms ese kusiya Wednesday, my cell groups, they are on. We are all supposed to go to the cell groups. Ma visitors edu handei pakagara varume vakachena vari pamasofa apo. Tinoconnecta tiripo. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Tinotenda Mwari nepatasvitswa
Mindfulness, thank you so much for running the department, the ladies department. Mwari ngavakuitirewo zvakanaka. My personal person. Kuchena kudai kupfekedzwa. Ndaisafarira makala but mazuva ano ndaakuteerera ndofunga makore awanda. Zaiswa idzodzo maitai ndara ndati bvisa icho izvezvizvi ndazonyatsopinda manje ukaona wati gare unenge wakutongwa chaiko. Amaona kuti profesa nekuda kwezera vadarika 50 navazhakata ndo vanopfekedzwa mazambia kudarika vamwe vose. They are honor. Havana chavachati no, vaibva madhara. Kana vakadzi yero vanongopfeka havacharambia. Hallelujah. Hallelujah. Timbofarirawo maimfundisi naye Mwari verugare vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Ukaona usati wakupfekedzwa chizambia chiya chisheti chacho chakafanana kwazara hwani anobva angogadzirirwa chitopu nechitirauzi chacho. Ukadaro wagraduate ukazoenda kwaambuya vakapfeka chitopu chiya nechitirauzi, mwana wavo akapfeka unobikirwa vayatsozoti uyu atapedza naye. Unotsvaga kunzi vaningira vako varipi vaone kuti Mwari watirangarira. Hallelujah. Vakagadzirirwa masheti emazambia, pfekai Mwari verugare vachikudzwa. Takamirira vashoma vachagraduata pamatarauzi apo. Ukapiwa netrauzi racho nebhande racho nekepi yacho, Mwari vachikudzwa. Wambuseka zvatiitira zvakanaka. Hallelujah. Vangani venyu vari kufara, vari kuti I've been elevated, ndabuda muprison. Ko vari kuti mama imbodzokai futi. Mama mazvona hanzi next time 13 nemi tichitamba tose muchitishumira. Alright, Mwari vachitiitira zvakanaka. Simudza ruoko rwako. Baba, ndinokutendai masikati ano nezita raJesu. Maita yenyu nemushumiri, maita yenyu nemudziyo wamakatigadzirira pasizeni yedu. Ndinokutendai kuti pakati pawo nyasha dzekugona kuva neukama navo, vachitiitira zvakanaka, vachishandisa anointing yavo nekuzodza kwenyu Mwari pamusoro poupenyu hwedu kuti tiitirwe zvakanaka. Shoko ratagamuchira rirege kubuda, that we become elevated. Tibude mumaprisons atiri, tiende kupalasi tinotonga. Baba, ndinokutendai neshoko ratagamuchira zvatakupinda muguta, ngatipinde inaro Mwari, rigare matiri, rigoonekwa kunyangwe nevasina kuatenda service ino, vagorionera paupenyu hwedu, tichisimudzwa nekuropafadzwa. Baba vangu, gamuchirai zvipo zvedu nezvegumi zvedu chive chibayiro chinonhuhwira pamberi penyu Mwari, uwe mukana wekuropafadzwa kwedu nekusimudzwa kwedu. Ndakutendai masikati ano, ndakupai mbiri yose, ndakusimudzirai nekuti muri baba vedu. Patakupinda muguta, nyasha dzekutonga, nyasha dzekusimudzwa, nyasha dzeabundance nenyasha dzekudya zvakakora zvenyika ino pamazuva edu Mwari dzifambe nesu, isu nevana vedu nemhuri dzedu Mwari. Tizadzise shoko renyu
kana tatenda mamuri munotiitira zvakanaka muzita nemuropa raJesu. Amen. Ndofunga zviziviso zvese zvapiwa kusiya kwevari kuenda pavisitors apo paconnecting lounge. Takakura kusinazve, taingoziva kuti tsapi, imba yevasikana nemba yevakomana. Zvichitiitira zvakanaka, regai ndikumbire mai mufundisi nevaenzi vedu pamwe chete nedare ravo namai masuka vabude zvavo nevaenzi Mwari vachitiitira zvakanaka. Let's all stand and clap hands in honor of the pastor preaching to us. Hands vedheko vari kuuya. Mama mirai, takamirai hatisi kugara pasi. Vedheko uyai, vane chipo chavainacho. Thank you so much my daughters for being good. Hallelujah. Amen. Madzimai. Tanga tatokanganikwa, mweya wokukanganikwa. Tiri kungodawo kutenda Mwari. Tauyawo nechipo chedu, takamirawo semadzimai eparudhapoti kuna mama kuti svondo rino aiwa takaitirwa zvakanaka. Kubva musi weWednesday kusvika nhasi upenyu hwedu hwatoshanduka. Hatisisina mabhatsi muupenyu hwedu, hatisisina chinotitadzisa kuenda mberi, uye tinongoti nechipo chedu ichi mama kwamuri kuenda mungoramba muchitaurawo fefa pamadzimai eparotapoti. Tinotenda Mwari. Amen. Hallelujah. Ngatitenderei vashumiri vedu nevaenzi kuti vabude tichiitirwa zvakanaka. Wamanati, oh wamanati, yeah, wamanati, siyabonga, wamanati, wamanati, oh siyabonga, wamanati. Wamanati, oh tiamo, wapambanesu, oh wapambanesu, oh tino. Next week Sunday, invite a friend or two. God bless you and continue to do so. Don't be selfish. Bring 2 or 3 unto Christ. God bless you.